Has Jimmy Mpande, should you say? Right, guys, right. Right. Sending love. Thank you, Gertrude. Thank you, Apronia. How are you, Ruwa Matsike? SIS MELLY, you find time? Please answer me by WhatsApp. All right, Violet. All right. Nyara Mushampi. Right, huyai, guys. Huyai. These days, makomes are kuanda. Anombojita even kunoko. DQ Slivia, how are you? Just love you, SIS MELLY, my life, and you saw. Oh, thank you, Lydia. Yes, Tika Sadaro. Remember, you are our young sisters and you are our kids. If we don't do this, as you are saying yourselves, kuti out there, your mothers are no longer listening to you. Some, they don't even have parents anymore. Vabereki vavo vakafa. Anti vazhinji dzavanerera. Munozvisiva. Saka vabereki vafa dziri nerera kudaro. Vana, they suffer. Because you can't be free to go and talk to your auntie. Auntie avantori nevana vavo vateta. Vavari kuda kuti vataure navo. These days, actually, guys, the real love is gone. The real love in families is gone, whereby you can go to uncle, auntie, sekuru, vatete, vachikuteerera. Virtually busy ne competition yevana vavo. Kuti vana vangu, they must do better than vana kureva imimi. Animona. So vatete vako vanenge vachitoti imimi vana vangu ngavatita zviri nani kudarika vana iwewe kana uri nerera se nerera kana muripo henyu. Sorry henyu, you are too vulnerable, and sorry henyu hamuna kukuchemera. Hamuna, because kwamunofa unge mchichemera. My secretly, she's in a competition yekuti vana vangu ngavaite zvakanaka kudarika imimi. She wants her kids to set an example kwamuri. Yenza akasiwa ari yefuti musara pavana. Ukuti panga achibata vana vazvakainzana. Achitarisa vana vazvakainzana. But azvichaitiki izvozvo. Nokuti arikutoda kuti vana vake vaite zvakanaka kudarika ava vakapiwa kunzichengeta vakasara ari musara pavana pavari. Hanzi nini can't open zvopera moyo ndo panotangira depression ipapo munin'ina wangu. Ndo panotangira depression ipapo. Zvinhu vakuru vanotaura tsumo yekuti nerera inoguta musi wafa amai. And it's true, guys. Nerera inoguta musi wafa amai. Do you know kuti, guys, 90% yevana vatinavo mazuva ano is survival of the fittest. Itori indoda yazivonela. Whether she makes bad choices or good choices in life, it's up to you. Hakuna anompa direction. Vamwe vatove resistant zvokutodaro. Ndikudzei. Because of background yavo. Mukaona nda kukudzai, not to say kuti kana tukudi kana tukudi, mukatarisa chokwadi vana vakawanda. Vamunoona vari very vocal, even pa social media. Find time to talk to them. Inini I know, ndotaura navo. Find time to talk to them kuseri. Unoonzwa kuti haisi mhosva yake. Haisi mhosva yake. A lot of them are facing demons from when they were young. A lot of them are facing demons from kwavakachengetwa. Apana wavakataura naye. Apana wavakaudza. Inside of them, they are bitter. They are full of bitterness. They are full of hatred. Elizabeth Melissa Lisi uri raite muningina zviri sei. They are full of bitterness. Vakatakura kurema. Anotofila kuti munhu wese hana basa neni. Hana anontida. Saka chero zvaaita, chero zvaataura ndizvozvo. Apana mabreak. Chero zvaatoita ndikoko. Because actually kurarama chicha I don't care. Because arikufila kuti hakuna chinhu chinonzi love. Rudo rwaifanwa kunge achipiwa kumba kwakakudzwa kwakachengetwa. Vanga vatete, vanga vembuya, vanga veani. Haana kuruwana. Instead kuti ataure airowa. Akana kuti aite open up airowa.
akanoti anonenge kumbe nemaminutes anenge akamirirwa anomaona akada kuti like life yake haina direction. Truly speaking, if you get to understand vana ivava vanotuka strike pasocial media vane maghosti anoshungurudza vanhu strike pasocial media, get dei zvaimboita one day, get to speak to them and hear their story. Muchazoona. I've spoken to quite a few. Ndofunga makambozviona pano padiaries ndichitaura kuti guys tine mamwe maghosti akabuda maghosti varipo, and right now ndaona 2 vakatarisa vakabuda maghosti after ndaita ashunge kuti no ndinambota close nevanhu ava, but behind that ghost there's a person. I want to understand what's going on. Why uchindituka usingandizivi? Why uchindikatuna usingandizivi? What have I done to you? You know what? I never showed them hatred. Ndakatanga kuti ndichiseka navo ndakazvakatangira pacomments maybe musingazvioni henyu handika because ndozvitaoneka mekanzira kekuti nechidedza kuti masitatu kwavo panapa ndichiseka navo nchidini, they end up being free. Hanomaona, we ended up saying ndoda mbokuziva iwe, I want to know you. Mindinzwa panapa iwe ningiwe, I want to know you kuti ndiwani chirori ghost chat, I want to know you. Muchamaona maghost am comment section. Say the truth. No, I am the only person who knows kuti ndiani ndiva nani, because takataura. I ended up, I still remember one ghost akanditi muchandiziva henyu, the mistake yakaita angasave ready kuti ndimuzive, akanditi ndiri kuda kukupai mari drink simeni mwoyo wangu unondipusha after zvokuti kana zvapera izvadididi handika akaisa paper manje paper inozobuda nezita ndichimuona inozobuda nezita ndobva ndamuona pandopana wande ndangotaura ndiri palive but mamuna kubata kuti chichakaitika ndangotaura stand ndiri palive. She was then ndamuona mucomment section akabva zoya kuwhatsapp akati simeni mataurisa rangu ndikati ndichataura naiwe kuseri mira chakudza wakazoita mistake payo kazodaisa saka marataura wapanika waya namba dzakuda nadzo. Who are you? Takutanga kutaura guys, munozva unonzwa zvinhu kuti unonzwa tsitsi ndozoona kuti haisi mhosva yavo man, pane maissues anenge aripo asina kudhiliwa nawo. Mbotanga kutaura navo, ndakatanga kutaura navo tichitaura hanomaona tichitaura kusvikira munhu anyatsototi munoziva dzimwe tingotaurawo tingohakira tingo ndatisinga ini nangu ndafunga kusarina ndafunga kusiya vakasiya moziva imi guys vakasiya maghost kutorasa uko maghost. Now we are tikutamba navo muno vari vanhu nemacomments avo, and they are now very free to come inbox kwangu nenyaya dzichitotaura kuseri smelly apa ndodii ndikutaura navo kuseri. Anomaona vatove vanhu vangu vari mudhuse zvokutodaro zvototi nyange neni handitodiwo nawo ndakatovashirida because I know their stories. Andika I know their stories. Ndakatova ndotovashilda handitodi kuti vaite breakdown because vanodzokera futi kuya because kune ma unresolved issues anenge aripo. Trust me, kana usati wambosangana nazvo usati wambotaura navo guys ka unenge usinga understand, you never understand. Hanzi namuchaneta Dex inangu andisela nondiziva. Thank you Mucha, thank you. Muchaneta Dex is a ghost. She speaks to Auntie Selina, she talks to Auntie Selina, but ask Muchaneta Dex mazuva ekutanga tanga tisiri so aingouya obhomba oenda zvake, uya ose andibhomba oenda kusvika maybe azoona kuti ava vanhu ava havanawo chavanotaura chakaipa kana kusvika azongove munhu wedu pano. Munhu anditori munhu wedu panapa, anditori munhu wedu, ari mughosti imomo munhu wepano zvandotonyatsoziva chemundakavata kadzi Muchaneta Dex asi sitari kuti ndofungidzira isira ndotoziva. Flosi makombe chinotsa nje kuti azviiti, you know why? Kuti vaudze vamagosi azviiti. Magosi aya pachawo havazivani. Uri kunzwa? Magosi aya pachawo havazivani. Vanozivana zvokuti ningi ghost uyu kuna ghost inonzi ningi kuna ghost, but kuzozivana checheko kuzivana checheko akuna ghost ringeda kuzikama kuti ndini ningi because vane vachika kuzofumurana. Andiwana saka kutamba kwavo ndikongotegana pakaita zvimasili post votegana votiseka votituka zvopera. Kuzivana kuti ghost ningi ndini ningi ghost vanongofungidzirana havazivani. It's a fact. Andiwana saka panonetsa kuti uzodza rumwe ghost zvokuita zvinongoda munhu anenge apenyerwa panguva yoga. Andinoti ndikutaura anotuka memo, handisi kutaura aya mamwe aya, ndikutaura vandataura kuti vazhinji vavo vamunoona vari bhita. Andiwana pane maissues anenge ari behind. Vana vechidiki madonhero ari kuita amuri kuita mazuva ano ari kuita vamwe venyu mafiro acho ini nhangu taura chokwadika haasi kundifadza, haana kids.
hakuna mbereka da kungona rest in peace whether mwana wani kana kuti mwana wani ma rest in peace enyawandisa. Ndabvunza earlier on kuti chi mukati depression. Ndikati quite a few namba yanga ichitokwira yevana vanga chiti tuchogona kutaura navo. Ndofunga mukona kuti hava mu comment section vaenda kune vanhu ndapata kutaura navo. Vari kutaura nevanhu vanavo kuseri. Keeping quiet sometimes vasikana. Muri kuninzwa vanangu. Keeping quiet will lead you to depression. And inini ndogara ndichikuudzai kana usina munhu wokuudza. Don't keep that mumwoyo whatever that you are going through. Sometimes I always say kuti tsvaga muti wokuenda unochemera unodza nhamo dzako. I'm saying kune avavo andichika kune avavo vasina vanofunga kuti handina wekuudza anditi kana kuti handigoni kuita open up ndichiudza mumwe munhu. Find a tree, muti chaiwo muti wakamira wega, go to that tree and up, because muti uyu never handinotyika kutaura kuvanhu nokuti ukatiudza ukandiudza inini one day ukazofarisa ukandituka unenge uchikati simela chandifumura handiti muti hautoka kufumura. You will never see a tree pa Facebook. Azina Craig natombofunga kuya ku app kwenyu nasi. You are still free to come if you want. App yangu inogara yakazarigwa zvokutodaro kakutokuvhura izvo so magreen ariko unotoperigwa sati avhugwa ma message. Andimaona. Go to a tree. Kana tree iri muyadhi mako. Taimira pasina vanhu paya. Guys, do you know kuti crying is a therapy? Do you know kuti crying is a therapy? You guys are allowed to cry. Hazvina basa kuti wachemera pai kuti wachemera pai. Crying helps. Enda pamuti. Inanodurura ma problems ako pamuti. Svika pamuti kuti ndauya pano muti ndine nhamo dzangu ina handikwanisi kuenda kunotaura. Handitika kuti ndiudze nhamo dzangu handisi munhu anogona kushare. Ndauya ndizotaura newe ndatodzidzira pauriwe muti. Uri kuona muti seupenyu hwanga hunomira mushe. Kazhinji kacho mukudurura unotochema, you become emotional and you cry. It's allowed. Animona, it's allowed. Enda pamuti kuti muti ndine nhamo dzangu funge upenyu hwangu hwakamira wakadai. Inanodurura pamuti papo, dururira pamuti papo. Miti yakachengeta masecrets evanhu vakawanda. Madziro aya akachengeta masecrets evanhu vakawanda. Kiti dzako dzekumbabwa dzakachengeta masecrets evanhu vakawanda. Kutaura nembwa yako chaiyo isingakuhwira apo kuti wona ka tinotenda handitika kana kuti Bruce ndayani nhamo dzangu svika uchitaura naye unofila better. You feel much better. Wapedza wozvichemera. Kuna mwari kuti anzi kumvura sooths. Yes, mvura sooths zvekuti unoenda kumvura unodongora kudai, but kana une manjuzu usaenda kutambira kumvura uko. Anditi because munonosarako. Enda kumvura unomira kumvura uone mvura kudai. Talk nenhamo dzako kumvura uko. Uone kuti haufili naneri. Chakatoipa ndo chamuri kuita chekuchengeta zvakawanda mumwoyo menyu kuti ini handigoni kushare. Ini handikwanisa kuudza mumwe maproblems angu because akakurisa. Ini ndinotya kuti ndinojajiwa. Mufamba nazvo. Depression ndo matangira inoita. Inotanga small ichiaccumulator kusvikira yakura to the extent whereby you cannot handle your own pressure. Unosvika kuti iwewe you can't handle your own pressure. Yaunayo wega muridzi hauchakwanisi kuti uhandle pressure yako. Ndio paya paunopaduka paya. Then depression starts. Hauchazipa kuti wakuti ndanopenga. Wakanganwa chinhu wakabata maoko unochitsvaga kudai. Uchitsvaga kuti bvutubudza mumba wakabata kudai. Chinhu depression zvamumusoro. Hauchagoni kuzvicontrola. Zvakutoda mapiritsi kuti akucontrole. But zvakatanga zviri zvidiki. Hazvinangotanga chiri iri depression yazokura kusvika payasvika. Vana Judge Judy toda kujaja vanhu ndachikumbisa zvikuru sei padiaries. Zvikuru sei padiaries. Diaries ipeji yakasara mama page. Handiti ndokumbira kuti panouya vana kana kuti vakura vachara nyaya dzavo kukurumidza kujaja mukuita kuti vanhu muite put off mwana ngakamirira pahold kuti afone. Munhu anenge ane genuine problem akatomirira pastanby kuti uye akanoda kupindawo, but macomments anokurumidza kuona mucomment section anobva ati handikwanisi, because already remember this person is already battling depression. Haasi kunzwa mushe, and then she reads the comments here and then obva funga kuti ndikanotaura ndowedzerwa regai ndichinyarara. Animona regai ndichinyarara. So comment section, I believe kuti we are all adults here. Handika hapana mwana mudiko kunzi ane 8 years. Let's learn to listen. Handika toenda nenyaya kwa inogumira. Handiti pane need yekuti munhu anoda kuudzwa chokwadi
handika tichimudza chokwadi. But we can do that without being harsh. We can do that without judging somebody. Because tinovharira vana. Honai zviri kuitika guys, ninzwisisei. Honai zvakaitika, zviri kuitika. Vana vari kudonha every day mazira madikani. Ndabvunza senyaya randomly vakati tine depression. Ndikati depression yei? Saka isu munoti vana vakuru hatina depression here. Ndikabva nakutest, I want to test the waters. Ndikati right, ari kuda kufura taura nemunhu mamuripo mazvonera mega kuti vakawanda izvozvo havapo palife vaenda nevanhu vavo kuseri kunotaura nevanhu vavo. Let's not judge people. We don't know what they are going through. Guys, let's listen to their stories. Kana usinganzwisi, get to understand them first. Talk to them. Handifungi kuti unotaura nemunhu anokuvharira panze. Hakuvhariri panze. Muchataura, muchatamba mese kusvikira majairana. Mozovhurana zvipfuwa. Munhu anokanga machinja akabata. Kana une depression mvura hauinwi. Mvura chete haipindi apa. Kana une depression hauinwi. Chikafu hachipindi. Vamwe vamunojaja nemuromo muchiti kugwara kuinenge AIDS. Hapana kana AIDS yamunotaura nemuromo nemaziso mufunge. Munhu asingadyi saka body inosimba sei? Asingadyi. Inosimba sei body asingadyi? Tojaja nemuromo. Toti ane AIDS ushu. Kuwanda kudai AIDS. Antimaona. So I so feel pamuri imiwo vana vechidiki depression imwe yacho handika ndiye kuzvipa imwe yacho. Peer pressure. Social media is destroying you guys. Social media has destroyed many people. Vazhinji venyu. Social media makatanga muri vanhu vakanaka muchita zvinhu zvakanaka. Right now you have turned into little devils. Kana kuti a big devil. Pressure. Ndio pressure yacho yoyo. Pressure. And because you want to keep up na social media, zvinogona kupinza pa depression pakupedzisira because uri munhu wenyamaka uchambogara pasi and then you start to think kuti but kana kutadza kutorara chako chaiko that can lead to depression again. Kugara kwangosvinura uchiti ndikavata usiku ndopfugwa nejuice. Ndoda kuita munhu wokutanga kubata juice kuti vanhu vazoti ndiriwe majuice. Andi muri kunzwa? Pressure. Peer pressure. Be truthful to yourselves. How many vana vechidiki muconversation vasiri kurara vakurara na 3 am omuka na 5 am vangani? Nekuda kuti ku social media vakawanda vavataka wakunda unooperator ku Instagram. Ma screenshots ku Instagram kakuya kuti mangwana vanhu vachimuka ndio ngori number 1 kuti kunzonobata ma fresh ma juice. At what cost? At what cost? Do you know social media inoya ikadarika? Social media i playground. Zvakafanana ne National Sports Stadium. I playground. Inouya ichidarika. Hanti manzwa. Musazvipe pressure. Don't give yourself pressure. Kuti ndoda kufanana ningi. Ningi wauri kuchiva. Every number obvunza earlier on ndikati kana chinyepa cha right ndikunyepa. Aiwa tungo at school kuanza na tikudza nedu like as a family as a family we are not judging each other, we are just telling each other don't go for na masiso. Handiti how many times ukatenga vadiki mimi ukatenga chinchi nyuan Brazilian nyuan wig nyuan ma chinchi nyuan unoda kunonoka kuiza kuti uposte pa social media. How many of you? How many? Kuchiedza makuseni social media has to see kuti ndakachena ndinovharisa ma streets, ndinoloka ma streets. Vakawanda. Ukateka Brazilian, you want mzara, maneus chachao, vazhinji venyu, munotomaitira pressure. They need to see kuti ndisa nzara. Ma eyelashes aya. Hausi munhu weizvozvo. But because of pressure,
unopesera kutoti ndoda kufananawo nevamwe. Hausi kuziva uyu Sharon uri kuita competition naye. Kuri kubva mari yake haukuzivi. Ndiyo friend yako kana kuti ndiyo seku yako pa social media. Yekuti unoda kuenda notamba navo vanenge vachiona everyday ari kuposta ka Sharon. Iwo unoda kufananawo na Sharon. And you want to be like Sharon. Saka you resort to other ways of looking for money kuti uinzane na Sharon. In that process chasangana nezvakawanda. Zvimwe zvichakulead mu depression. Zvimwe zvichakanganisa upenyu hwako chako chaiko. Because you want to keep up with social media. Siyana ine pressure. Manzwa. Mari dziri kuwanikwa nenzira yakasiyana-siyana vanangu nemaningina vangu. Dzimwe nzira dzekuti mukadzinzwa munorohwa neani. Dzimwe nyaya dzamunoteerera panapa musafunga kuti ndedzefeki. Inyaya dzechokwadi. Vanhu vari kubata kunzoko. Vana vechidiki hamuchatyi kubata. Bata hamuchatyi. Wona inyaya dzimwe dziri kubuda kune mama platforms uko. Vana vadiki ma 16, 17 years, 21 vachito-initiatwa kupinda musatanism nekuda kwemari. Pane vakanyora mubhaibheri vakati the love of money. Mari haina kuipa. Get me right guys. Mari haina kuipa. Munhu wese we cannot function without money. Mari tinoida. But ukazonyanya kuida zviri deep zviri extraordinary. Inokuita kuti uite yese. Kuti ugare uriwo wakapega uri front. Ugare uriwo ngokuti ndinje kuti tikupe masando dzako. Tikupe love nema likes ako kuti aiwa ava vane mara ava ndo marichikazeni chaiwo. You do yes. Kuti tikupe that. Be careful. Social media. I once told you kudara. Ndikati guys, muri kumboona here kuti Satan akauya netende rake rakawaridzwa pa social media. Ndikati atichavhundukani pa social media. Haticharespektani pa social media. Hatichachikutuka munhu watisingazivi pa social media. Hatichachikuita anything pa social media because of likes and love. Hatichachiki. Kubva kuvechidiki kusvikira kunesu machembere acho. Takutongoita tafunga as long as malava angu nema likes angu muri kundimwaira chete. Bozve kuti. Let's be careful guys. Social media is now the playground for the devil. Kana paine nzvimbo yakatargetwa and where the devil is winning souls, it's on social media. Be it Facebook, be it TikTok, be it Instagram, be it Twitter. That's where the devil is gaining his numbers. Ndo kune vanhu vake ikoko. Makambozviona kuti kupedza day usina kuvhura social media. Taurana nechokwadi guys. Tese kupedza hands please don't end up like me. Evangelica, we don't judge. We don't judge. We would rather try to help you than to judge you. We don't judge. Because I know deep behind that Evangelica sandiye iwatukona chita zvandita pa social media. Ndikazogara newe pasi kuti nyazondivhuriraka, I might find shocking things zvausina kudhila nazvo, zviri kukuleader, zviri kukutuma kuti uite upesa kuti I don't care cho zvandaita. Animona. Tese zvedu. Ipapa ndikafunga kuti numbers, mukona kuti how many are we right now? We are 766 because tikutaura zvinhu zvinovaka. Tikutaura zvinhu zvine musoro. Denda uya pano kuhondo ndichida kugwa nemunhu kana kutukana nemunhu kana kuti zvikansimeni vakashama vakabudisa magaro pachama zamupanze. Izvo zvapadei tiri kuma 3000 4000 vanhu vakaungana. Ndoda kuti mushandise pfungwa dzenyu, shandisai pfungwa dzenyu, dipisai pfungwa dzenyu. Who is controlling social media? Is it God or is it the devil? Panotora zvakanaka zvekutsiurana right now. 37 something. Pandinouya ndakashama kana ndichida kuzotukana nemunhu pana zvinyadzi. Tinenge tiri ku 3000. Balance it guys. Balance it. Balance mega munyatsoona kana chinyepa muti ndikunyepa. Balance sai mega muone. Pakade pakaora nemunhu. Wokuti izvo zvingari mai ndauya ndikakuona kuti namba yainyuka masva ku 2000 ndika. Pane zvinoitika so. Pane kakuonererwa kanoitika. I'm telling you the truth. It's a moment of truth guys. Pane kakuonererwa kanoitika. Kune akagara kumberi kwekamera kwachona. Kukuti ndaona kuti masvika 2000 ndika. I want more. I was share live. I want more. Hanti, kana ndakabvisa iri bra.
ndakutonobvisa bhurugwa manje ndakutobvisa bhurugwa tinisare nependi so that manumbers asvike ku4000 pane zvinoitika vadikani. Let's be very much careful. Social media ka ichati destroyer paichavhara nazuka ka tinenge tava madhendi, tinenge tava marengenya, tinenge tisiri vanhu. Do you know a lot of you guys, you are blocking your marriages? Pane munhu anenge akakutarisa, anenge achitokuda, ari kuda kukuroora, anotokuudzira sugar, but because of your behavior, because of the way you conduct yourself pa social media, anobva amira kure. Mocheva moti varume vari kuti mjolo kutinyisa, varume hakuna, varume ariko vamwe variko hakuna social media mazivano, vamwe hava comment because zvavanoona havadi kutozikamota pa social media. Anenge achitsvaga mukadzi zvevachuo because aneta neve kuchechi vari kumutambisa onova, anetawo neve munyika umo vari kumutambisa onova. Regai ndimboenda pa social media pacho ipapo ndinotsvaga zvechokwadi vana varipo vakanaka. Handimwana akumbenda ndamuona uyu, regai ndimboenda trail naye, ari kumbokustoka nguva yakareba achifamba newe. Handi ari kuona uri kukanda zvinyazi everyday, uri kukanda zvinyazi, hauvhunduki kunyora, hauvhunduki kutaura, hauvhunduki kuti anenge uchiita, anobva amira kure. Moti marriage hakuna, marriage dziriko, marriage dziriko, marriage dziriko. Variko vanoroora shumbresi, variko vanorora. Just be careful in what you can find love anyway, guys. Love is everywhere. You can find love pa social media. Vakawanda vakarora na social media. Kune vakarora na kumachechi, kune vakarora na mubawa kutanga vachikechana kusvika vazita mukadzi nemurume kunoita muri kugara kukangama. Muri kunzwa? Love is everywhere. Vamwe vacho munenge muri maghost ari bita, anoda kuzononyenga kuseru. Kune mwana akanaka zvokuti kuseri kweghost. There's a beautiful child kuseruko. Unosvikirwa sei uri ghost? Linda chipo, ndiri kungopa an example. Chinhu chakagadzirwa nemunhu chinogona kungobva. Munhu chechi yakasikwa naMwari anofa. Social media iri kugadzirwa nasuka ari kuupgrade nhasi. Akanzi afa inogona kutongopararawo social media yacho. Patakakura isu there was no social media. Kwakusina. Andikuona. Saka chinhu chinogadzirwa nemunhu nhasi chinofa. Mota cheche inobuda chinzi yakamanufacture zvokuti iyi ine balance murodi haidoni. Asi unoiona one day yakafa chinzi yanoka engine. Saka chinhu chakagadzirwa munini wangu nemunhu chinopera. Social media inogona kungopera anytime. Anytime. Saka zvokuti ari kuupgrade everyday achidi everyday. Nesuwo tinotoita maplans edu everyday. Timangwana ndikamuka ndoda kudai ndozodai, next year ndikasvika next year ndoda kutodai ndigozodai unotodza kuisvika next year. Asi wakaplan unotodza kuipinda 2023. Vakawanda vaido havaripindi 2023. Why I am saying so, guys, 2023 is now around the corner. Patave up November, December, pasara 2 months. Pachaitika zvakawanda. Munozviziva, pachaitika zvakawanda. Wanikwai vanin'ina vangu musiko. Muri kunzwa? Please preserve your lives. Chengetedza upenyu hwenyu, komberedza upenyu hwenyu. Rest in peace. Ndibatai muromo wangu. Mubatisise. Ina baba kusvika muna 23 vachaitigwa nyasha dzokupinda na 23. Vachaitigwa nyasha dzokupinda na 23. Muchaona marest in peace achabuda pakata. Pa 2 months asara idzi. Muchamaona marest in peace achabuda ipa papa. Muchamaona. Self discipline yatagwana Audrey. Self control ndo yakudiwa pamunhu. Zvikontrolei vanangu. Takupinda festive season whereby shamwari dzandataura dziya peer pressure vanenge vachiuya, handei kuclub yakati, handei kwakati, kwai kuita mafari kwakati, handika mune motikari muri kudhakwa, muri mumota muri kutevererana. Chinoitika the next thing we don't know. Sometimes learn to say no. Learn. Shumbres vauya shamwari Queen B kwaita kwauya ani amene kupi handei. Learn to say no. I'll skip regai nimbosara. Learn to listen to your sixth sense and learn to listen to your heart. Learn to listen to your heart. Vamwe vedu iko zvino zvigaizika atichanyarutaura nyaya dzevana vedu pa social media because ma 10 years chechewa akuziva sex. 10 years 11 years ava kuziva sex.
zvinonyadza amene vanonyara isani ine aisada atichanyara kuzvitaura nokuti ndo reality tikurarama. Ndonyara iwe munhu asi ndichitoparara ndoita depression. Ini ndine vanhu vekuya ndichitaura navo ndichikudza kuti guys this is what is happening to me ndo just because muchandituka nazvo kana muchandiseka kuti mai ava vakazofumura mwana saka ndofa ine depression. Handina ini ndini umwe ari kutotaura kuti ndiri nherere. Handina kunoudza. Handina hama dzekuti ndinoti ndinoenda pinda mukona madzo nchidai kunotoona family politics dzekweduwo dzitoriko. Handiti my family nechitoti ati padiaries apa ndo pane family yangu. I come here I tell you guys ndozvandokusangana nazvo zvindanetseka navasikana kuti ndiwanewo machoko enyaridzo kwamuri. Ndotya kukudzai. Ndonyara because there are some certain people vachatozoenda kunondituka nazvo kana kuti vachazondishandisira izvo zvizvo kuseri kana vachandinyaya nazvo. It's up to you guys. Munogona kunyanya munogona kunotuka nazvo. Handika but the fact is ndabatsirika. Ndakaita issue yewangu mwana inini. Ndakaona madzimai akauya. Vana baba vakuru ndopane kana diaries ka tinoidherera but kapeja kakandori nenharo. Vana baba ndakaona kuseruka uko vachi open achisununguka kuyani nyaya dzevana vavo. Ndakaona kuti oh Mwari handisini ndega. But vanhu vaitya kutaura. Vanhu vaitya kuita come forward nenyaya dzekuti munonenge achiti uzonzi wadai handiona wafumura mwana wadai but wofa here depression asikana. Wete here grey hair vasikana usati watomborikana ne50 years kana ne45 years usati wave nadzo. Wete here grey hair vasikana uchiko kutanzi handikwanisi kutaura nevanhu. Pressure ndio inonzi peer pressure nditaura iyoyi. Peer pressure. Haukwanisi kusheya nokuti kune team rakamirira kujaja. Vana jaji vasiyei vajaji. Vanotuka vasiyei vatuke. Inguva yavo. Asi Mwari vari kumusoro kudenga kwavanoona. Mwari vari kumusoro kudenga kwako vanopa munhu mugove wake umwe nemumwe mugove wake achauwana. Itira umwe munhu choenda kuzoti gowewo mangwana ndimi munogara muchidaro. Zvauchanituka nazvo mangwana zviri kuuya kwako times 10 mangwana. Zviri kutouya kwako times 10 mangwana. Warivara wakanganwa. Ndozvazvinoita. Musafe makanyara guys inangu depression handidi. Ndinoona vachitambura nedepression. Ndinoona vachifa nedepression. Ndikuona vachita kuremegwa nedepression. I've visited quite a few in person vane depressions. You don't want to see zvavanenge vachienda through. Hambudi kuzviona ini. Haudi kuzviona ini. Inini zvinani muye museke. Mundituke nazvo. Mutaurena. Ndakambokudzai panapa mudofunga makafunga kuti mafani ndikati guys inini murume cheche wangu ndikanzira atohura ndikudzoka pano. Kuda makati nyini ndikujoka nasingajoki because ndo chinhu chinouraya vakadzi vazhinji depression yevarume mudzimba. Handini ndakwanisa kudanodza tete vangu kuti murume kuna tozoura because vanotofara kuti yes because varuda kuti vavo vana vadi. Handimaona ndonoudzani ndo yangu pano ndotaura nyaya yacho kuti guys ona ndo zvikuitika kwandiri moseke yenyu zvodarika asi handina depression ndaburitsa zviri mandiri. Ndoka ivo pana panogara ndichivaudza kuti ndinotoenda munotaura kuti vedweka nhasi chiri kwangu wonewo zvandasangana nazvo. Atimaona because mukadzi ari mumba angandiseki anoziva kuti chinogona kungofuma chakachaya kwake mangwana. Depression yakaoma sikana yatora vanhu vakaona makamunza chinzi munaenda kunovatana kumuka munhu angodonha chifamba abva atongofira ipapo. Depression tinoti hedu kwai hakuna depression zvigwere zvevarungu iriko depression. Iriko depression. Depression iriko guys atidi kunyeperani. Vanhu vechidiki dzidzai iyo imwe nyaya yekufamba muchingotukana nevanhu iyi. Muchingotukana nevanhu pamasocial media vamusingazivi. Zvimwe zvachona munovhurira satani door mukana wokuti mungowana zvimwe zvinhu zvisakufambira mukati muupenyu hwenyu. Handimaona nenyaya yekuti muri busy. Regai ndikudze behind a ghost person, a ghost account there is a person. You can operate mukanzi nevanhu makapenga vanenge vachikuroverai maoko vaya. Mukapiwa sando dzekunyepa dzeplastic. Mukapiwa zvipikiri zvekunyepa zvemapepa. But uri munhu behind that ghost. Zvauri kuita izvi umwe zviri kuitika kati muupenyu hwako panguva ino. Whatever that you are going through in your life right now uchipretenda kuve tough nekuenda kunotuka vanhu nekuseka vanhu. Zvinhu zvaunenge uchiita zvemunhu asinei newe asina kutadzira asina kukanganisira asina kutukana newe asina chakakuita. You go around bashing people. You go around laughing people. You go around making jokes of people. And the kwamuri it's all a game. It's all fun. Nyika yetu ya kurarama yashata hii. Nyika yetu ya kurarama yashata.
behind that ghost account there is a person there. Marriage inoyaika kudarika machitorwa uripo nekuna kwako moyo wako zvauri kuita. Ndakuza ngati mwana pa munhu mugove wake wega. Mwene mwe tine migove yedu pano. Tese tine migove yedu yatinopiwa. Wako mugove wakamira papi? Uchabuda papi? Kuda kunzi ndini tinobata mafresh evanhu ndakapenga. Ndini tinoya ne juice revanhu gossip revanhu ndini ndakapenga. Sikana. Mira yanyu muchaona. It's only a matter of time. It's only a matter of time. Muri kubvuma kushasa satani, muri kuvhurira mukana satani. Kama venyi pamwe izvo zvivana vechidiki mungade makatobata mazikontracts anotyisa mazikontracts anotyisa kana kupi kana kuti kupi ekuti muite mari but unovharirwa nezvinhu vanenge vachifunga kuti ndiri kuoperator behind a ghost account, no one will ever know kuti ndiani. Mamwe venyu makatodzidza, mamwe maghost akatodzidza kuenda kuchikoro zvokutodaro anotore mapepa madegree chavo but basa harimuke. Unogoriwana pabasa nguvai iwe uchiswera uchifamba uchiita sekutukana nevanhu vasingazivi everyday, uchilabhela vanhu, uchijaja vanhu, uchikatuna vanhu vasingazivi everyday. Social media is a playground. Pressure, it's a playground. Vanhu vakauya kuzotamba. Siyanai nekudza vanhu kuti machembere. Tiri machembere tozviziva. Asi zuka kana satati hatisi kuda machembere pano. Regai machembere apombonoke. Siyai machembere afare. Kutosvika pauchembera ipapo pawatosvika ipapa. It's reason enough for them to celebrate and reason enough for them to come here and play and enjoy because kwakabva ndokuri. Kwava kuenda ndopadhuze. I always tell you kuti kuchembera it's a privilege that has been denied to many. Many people have been denied this privilege. Rekuti vasvikewo pakukurawo pamunozoti machembere paya. Word dzekutukawo muchimuti chembere. You bring a prematurely death to yourself. Hati waudi uchembera. So what is going to happen? The devil will send death to you because you chikuchembera kwauri kunonyadzisa. Pano uchiudza munhu kuti chembere paya, kuchembera kwauri chinhu chinonyadzisa. Saka the devil will send death to come and knock at your door because you are from kuchembera. Haudi kuchembera, kunonyadzisa kuchembera. Anenzereze kunzwa nganzwe. Anofunga kuti asina basa ngango ndizvozvo. Ameno ingodarikawo. Ndikuzvinzwa vaningina vedu. Social media ngatinotamba, tinogona kutamba zvakanaka chaizvo. Tikaseka, tikafara, tikaita majokes, tikareverana nhema, tikadini. Pasina zvokuti munhu kana potential usuta yako akakutasa inobva yazoti you can hapana, ukatoenda kunovata zvakanaka kana kuone peace of mind. Uinayo peace of mind ukatoenda kunovata zvakatonaka chako chaiko. Uchiziva kuti hapana kana anything chiri wrong, hapana. Andimaona. Hapana. Saka ndachidangotaura kuti nyaya yedhikiri iripo, ndichavhura malines right now sekukumbira kwamaita anditi kuti malines ngaavhurwe. Anditika toda kuti malines avhurwe tiwane kutaura zviri kutiremera. Anditi siyanai nenyaya yekufamba makatakura ruvengo rwevanhu musingazivi. This applies to isusu vanhu vechikuruwo futi. Ruvengo rwaunona rumwe makamba kunovhura profile picture yekuti munhu nyora apa mira ndovhura prayer wotoona vari mai zvavo vakuru vane 47 vane 45 vane 50 something vachikuzirira zvokuti du pari kutukanwa nemazimbabweans too, pari kutukana zvokuti du nemazimbabweans too. Vane side ravo vakatotora side vari kutofamba naro side kuti yes ningibenzi uya haiti ndakamaka ndakatomumekana neni ya uyu ndiyo ndomira naye. A whole mother. A whole mother. Ini chembera handizoziva kuti totangira paEGP. Handizoziviwo notitongoziva kuti isusu tise chingoichembere. Saka ndingofunga kuti ma40 chembere. Nokuti tisu kate chingogara chingodzwa kuti chembere ma40 achona. Sare chingofunga kuti machembere tisu. Handizoziva kuti zvino anotangira paEGP. Kuti kuzonzi chembere utangira paEGP. Handizozivi kuti inotangira paEGP. Maybe vechidiki ndivo vanogona kuzotaura kuti kuda kana ukaita 35 kana 30 here wave chembere. Handizozivi kana 40 handizozivi. Handizozivi. Kunotori neumwe munhu anotofamba every day, mukadzi mukuru, mai vane vana vavo nemurume wavo, foni yavo yakazara mapicture aMelly.
vakamunyanisa kumeso, vakamukatuna vakamunyanisa kumeso, vakadownloada. Izvozvi ndiri pano kudai, guys, trust me. Ndiri pano kudai. Pane vamwe mai kana kuti umwe munhu ari kunamatira chimwe chinhu everyday kuti Mwari ndirangarire paarea yakati, but right now adownload atora mascreenshot apa efesi yangu yakashata iyoyi kuti aende kunoikatuna agozowana kuseka nevamwe vake. Trust me, tinotarisa todarika, toti Mwari andimukuzviona todarika zvedu. Handimaona phone yakaremegwa. It's not a joke, guys. It's not a laughing. It's the truth. It's the truth. Mufoni yake momo muna Melly, muna maititi, muna madambosi, muna nazuva. Mufoni momo muni vamwe vanhu varimo. Handiti varimo vakaunyaniswa kumeso. Handitika takaitwa chembere, takawedzegwa miromo ine mino, takaitwa meno. Anotitamira panobuda engule yakanyatsoshata yaya unoti ketye ipapo. But day ino rukunamatira utano. Mwari vacho vanokunzwa sei? Mwari vacho vanokunzwa sei? Rukunamatira marriage every day. Umwe rukunamatira kuti marriage mauri momo zvinhu zvinake, muri kushungurudza zvokutodaro. Zvinoitika sei? Iwe uri munhu akadai, iwe uri kuita izvi. Zvinoitika sei? Kutoti vatanga live, mirai ndimanye ndindeko, ndonoya nejuice. Mirai ndinoya nezifesi ravo. Aumana social media vane pa social media vaka vanhu vamunongozivana nhasi zvikadarika. Wesi still kana uri mughost. Chero kazoda kubuda mughost rimwe zuva kusina kuti ndine vanhu vanoudza ndezvako izvo. Zviri nani vamwe sitenenge takaita hedu ma relationship nevanhu vedu pa social media akatonaka. Takatomba ukama chaiwo wakanaka. Kune vakawanda kuenda kudiaspora kune kuti vakaomba ukama chaiwo wakanaka. Vari kutotogwa kuenda diaspora. Kune vari kubatsirwa. Kune vanhasi vabhadharirwa, kune vanhasi vachikumbira vachibhadharirwa mapolisi neumwe munhu 2 3 vabhadharirwa mapolisi neumwe munhu because vakacreata ukama nevanhu ivavo. Havana kucreata enmity. Andizivi, guys, peer pressure yakaipa yekunzi nevakomana tipe manudhu, ndipe nudhu, ndikanda usina ndipa nudhu rako handichina basa newe ndotokuramba. Musikana nyaya kutoda mukomana iwe, peer pressure kunoshama ketchke wakavhura makumbo. Mangwana that nudhu will be used against you to blackmail you, kuitiswa zvausingadi nenyaya yenudhu rinenge riripo. Nenyaya yenudhu uchatoiswa zvausingadi because kune vari kublackmaila waukatumira nudhu mukudanana rakushandiswa ndoriposta pasocial media. Mazana kacho chinongonzi ndochiposta pasocial media. Zvandakudza social media iyi ndoshira ine yasatani. Hanimona kunongonzi ndoriposta pasocial media. Zvadopera. Ukawatange wazikanira kasecret kako kwakachengeta ndoikanda ndodziwaridza pasocial media. Zvese zvinongonzi pasocial media. Saka moti yakanaka here social yauya here zvakanaka social media. Handizivi. Ndoda kuti panguva ino handiti ndoda kuvhurira mukana kune vana chete vari kuti we are going through a lot, we want to talk. Ndipinyirewo number, guys. Imwe phone yangu yafreeze chabudisa makomenti akutuna makomenti pane my phone. Ndipinyirewo number vanoda kufona mafone, then ndozo eda Lucinda don't go anyway. Ndichazo kueda pana patitaura nyaya depression ishi. Let us have vana vari kuti tinoda kutaura something, we are going through a lot, this is what I'm going through, and you feel free, uri kufeel like free kuti I want to share pa diaries. Ndoda kungowana vekutaura nawo pa diaries, nzeve dzinongondichererawo pa diaries. Ndoda kuvhura iko zvino zvichi ma lines anditika kuti mudi mufone ndisirewo anza depression simeni ndikazorapa ndina hangu zvandakabvisa hembe, but is the inner you who can fight it off. But izvi zvimwe zvacho mahwani chaiwo nekuonererwa, people should stop kupembedza sina kunaka. Amen. Hanimona. Amen. Right. Saka ndikukumbira mundisirewo number, please. Vana vanofona vafone kana pasina ndi Ede Lucinda and then tichangire ipapo. Anditika this lady wanoda kueda apa, she has been in depression for the longest of time.
the longest of time. And ndini umwe munhu one waiudza panga depression. Ndingandizoti kudi, she will tell you her story. Ndam edapano. She will tell you her story. Ega. But ndinamboti number yaiswa, all right. Number yapinwa. Nditona name phone. Number yapinwa, guys. You can call in pa number dzakapinwa idzo. Antika. Call in pa number dzakapinwa. And let's hear what's troubling you. What's bothering you. Dokumbiro, wano ma 35 and above. Please, musa phone. Ma 35 and above, imbomira phone. This, let's give it to young adults. Antika, young adults, youth, vafone you. 35 and below, you can call in. 35 and above, imbomira phone. Antika, tipe imkana kuvana ava vechidika. Teens go kuti chichi kuneta. Tiwa terere. And it, please, anenga uya nachikumbira mwe wamari. Gatege kujaja vanava. Let's not judge them. Let's listen to them. Antika, teens go dambudziko tiriri papi. Animona. Teens okuti zviri papi. Right, saka wanda kufona fona umwe anzi na Trishi social media ina kuipa asi munhu ndiye akaipa. Shamwari, social media akaipa sha. Kana uchiziva pane pressure pa social media ndiri kunyepera wangu. Social media yakatoipa because inoita kuti vanhu vaite pressure. Ndoti chakatoipa. Pressure. Vazhinji zvaunotoona zvazvo it's not who they are. It's not who they are. In now yekuti takapiwa platform na Zuckerberg, platform na Satan yekuti ndoda ma love hangu nema likes. Saka ndicheta yese kuti mundipe. Lima manje ndichoti ndika ku edai inotiza volume. Moza zvinoita ma edai. Unofana ne WhatsApp ka. Fona ne WhatsApp number yakapinwa you save it and phone it WhatsApp. Phone it WhatsApp. Consider imimi at least mavema vanhu ma 30 something ma 36 and above matikuri tichazotaura tinotaura anytime tinotaura but irega itimboterera vanafa imimi anytime tinogona kuzongoti ngataure zvenyu hanomona social media takapiwa playground yekuti atinoda rega itinzwa mwana wekutanga and she's young and beautiful, very beautiful. Hello caller. Hello sis Melly, you say ndiri right uri sei right in sis Melly ndoda kutongotaura within 28 years but ndine friend yangu but friend yangu yake ine 25 years saka tungu I don't know my diaries but mwana gona ngoti upo because shamwari yangu akadana ne boyfriend yake saka boyfriend yake ana umbomudzo tengari pachirongwa takakazongoerekana ane mapirisi muhomwe then abazo mubvuni mukomana bhaaramba zvikanzoni sangu I think ndakamatorera mumota yeclient ndichanomadhosera but now friend yangu yacho yane nhumbu and iri kushaya kuti inoita sei and andibvunzawo advice but inini ndikutopererwa kuti ndoita sei saka apa atori stress akushaya kuti odi apa kutofunga kubvisa nhumbu yacho apa asati aziva kuti iye state yake oisi but uona kakubvisa nhumbu haisiriyeso chero kana mapirisi anga ari ake munhu usho chiro akabvisa nhumbu kaazvide kuti nhumbu inobva nechirwere kana chakapinda mari iye manje problem yakuti ndakunogara naye munhu akambonyepa kudaro anozoita zvikuita sei ya pakaipa but varume wai muchidaro kunyepera vana vadiki ava wai musinga naimi guys ndinambobvunzawo HIV chanyadzisa here kuti uudze kuti chamwari ndo zvandiri inga kwave nemagroups wani pamasocial media ipapa aripo ekuti vanhu vanotori HIV vese varimo magroup imomo vanotopinda machitonyetsonyingana zvakanaka wani ko problem chii chekuti uzonyepera munhu wotanga wamuvata naye wakadaro handichiite inova kuti chose yemunhu kuti ndokuda here wakada kuti handikudi ndakadaro zvino kana makuinda muchinogunorera nevana vevanhu just like that sezvazviri izvo zvakadaro memuchida tona havagozodii kudestroy life future yemwe mwanakawo but inangu ndichipa advice ndakazvimirira munin'ina wangu ndinodai ndotaura ndichiti kana uchizomudza andi kana uchizomutadza life the fact yekuti mukomana uyu anotori nenhema mared flex mahombe wayo atogona kumunyepera from day one kuti so achinyepa kusvikira paasvika munhu ane nhumbuka ina rather say kuti kana mwana achizvichengeta mwana wake ngangochengeta zvake handiona ngangochengeta ake nokuti mukomana uyu kawo atomupa mared flex kuti mukapinda marriage uchitanga foundation ngaive chokwadi zvino kana ive kunyepa kudai so zvozodii
asi wese kana kubasa anomboshanda toriwo stress kana neniwo wacho ndatoshayiwa kuti ndomboadvise kuti chii pakadai. Ish. Ya pakaipa ini kusati kwangu ndo advice yandinopa hangu iyoyo handizozivi kuti vamwe vachauya vachipawo advice kuti tichazonzwawo waita hako vanangu waita hako nekufona. Okay, thank you. Sharp but muudze kuti mumukurudzire asabvise nhumbu handiti kana chizvara mwana ngangozvara mwana akachengete mwana wake ko kana ariye mwana wani wakapiwa namwari akada kubvisa. Okay, ndichamuudza kuti auye palive achapinda palive then achazotera live achiona nemacomments. Alright, pakanaka. Alright, it's okay mnini. Okay. Sharp. Ya pakaipa. Ndimbofonera wakachifona strike phone. Ya zvakaoma. Hello, SIS MELLY. Hello my dear, zviri sei? Andinofara hangu kwaminemi. Haiwa tiri nani. Problem iri kundinetsawo mulife ndine 34 years. Problem yangu ndeyekuti ndichiri form 4 ndakamitiswa ndakaita mwana. But ndaisaziva kuti munhu andimitisa anga aine mukadzi wake. Saka pandakazozvinotisa ndakabva ndangosiyana nazvo iye akutsika madziro. Saka ndakangoti no it's fine ndobva ndasiyana nazvo. Ndobva ndakura ndichichengeta mwana ndega ndakazororwa. Saka ndakatozororwa zvakandi affect zvokuti ndakazoti kucharorwa futi nemunhu asina mwana zvinogona kundinesa. Ndobva ndarorwa nemunhu anga atori nevana wake. Saka problem ndeyekuti anga aine vana vake saka kuti azokwanisa kuchengeta mwana wangu nevake zvinonetsa. Saka ini ndinoshanda hangu but iye most of the times mari tirikwani kukwanisa kwese haishandi. Saka mwana wangu ndinozvionera neuyo futi nguva zhinji takazoita mwana mumwe nawo wechi2. Saka problem apa mwana wangu form 3 wandakamitiswa ndo form 4 form 3 ndakazongonzwa kuti baba vacho vamupa foni second hand indiri muno South Africa. Saka ndakaenda kumusha muna July. Ko makazenge maramba muri in touch here since vanga varamba. Sorry, makaramba muri in touch. Ko mwana akaziva sei kuti ndo baba vake? Zvakatondinetsa sekuti ina handigari kumusha. Saka kuti ndizoziva kuti akazoratidzwa nani kana kuti kudii. Okay. Handizivi kuti zvakafambiswa sei. Because indakati handirambe kuti mwana aende azoona baba wake kana kuti because hapana paunozviramba kusvika kwazviri but iye ndiani right yekuti anozouya otaura zvaakaita ori pamhosva dzake then mwana oenda zviri pamutemo. Saka ndakazonzwa vakuti vamupa foni but takanyondiwadza hakusi kuti vamupa foni vamupire kana kudii but mwana ari kuboarding. Ini ndakamutengera foni kuchikoro kwavo havabvumirwi mafoni. Saka anoshandisa laptop kuchikoro. Saka foni anoishandisa paholiday ndikati ngaisari. Saka uyu akuchimupa foni zvisingazivikanwi wototi usataurirwa nagogo kana wanani. Akutoafecta mwana kuti anenge foni anoishandisei kuchikoro zvaakutomukanganisa kuti inomitisa musikanzwa nezvimwe because kuchikoro haitotenderwi. Uyu akuchida kuzotora mwana wandachengeta kusvika form 3 ndichichengeta mwana ndiri ndega. Ozongoerekana akuzobudikira pamwana ende kwandiri nawe kana ndiziva kuti anenge achitaurira kuti kudini mwana zvinhu zvandisingatogoziva. Saka zvinondiafecta kuti kana kuti ndirari handitozombokwanisi kuti ndizive kuti ari kuda kuitei nemwana wangu, ari kuda kudini. Mwana waakaramba ichiri nhumbu. Saka iwewe after wanzwa kuti mwana apiwa phone hauna kutira kuita in contact naye here kuti unzwe kuti chichiri kuitika what's going on? Handina kukwanisa kuita in contact naye because ndakati zvakandibata munhu akandirwadzisa zvakawanda kuti zvakandikanganisa chikoro. Moziva kuti inyaya yekuti ndandichitongoriwo mwana mudiki pfungwa dzangu dzasati dzave mature. Saka zvinhu zvakatondiafecta. Ndandiri munhu anga ari very bright muchikoro
saka ndakada kutozvitarisa life yangu nanhasi kuti ndozvitarisa kuti pandaive nezvandaifanira kunge ndiri zvinhu zvakatondikanganisa ona munhu auda kukanganisa futi saka ndosaka ndichishinga kuti pamwana wandakaita uyu ndoda kuti aitewo life iri nani saka that stupid akudzoka futi kuzovhiringa mwana wangu wacho. Ko iwewo ukagara mwana musikana mukomana musikana ko ukagara pasine mwana musikana will understand you better and tell you exactly what happened. Ndichatotraya ndichaenda kana zvaramba zvichidaro I think I don't know guys what you think but I think you need to confront this man, give him your peace of mind. Gasana newe ni mwana wako period. Batita ndichazama kudaro because apa mwana akazama sekuru wacho wakaenda kuchikoro papa ine visit last week Friday Saturday ndakavati ite kuti nditaure naye pafoni saka yangoti sorry mama foni ndakaidzosa zvikaitika nemistake saka mutoona kuti aitondinyephera akatoramba kutonyatsobuda pachena kuti pane zvaanotoudzwa zvitorimo saka akatoudzwa pfungwa dzokuti zvakatosabvuma usataura. No, mwana ndewavo wese tukuandastanda tafadzwa mwana ndewavo wese but look at the situation. Pane mama situations unozati vakadzi vakawanda vamunototi ei mabita x bita nesinobva pane zvinenge zvaitwa pakuramba pana pakusena kwavanenge vaita. Handiona you don't expect me kuti ndapiwa nhumbu ndi mwana wechikoro I was bright at school ndomitiswa wondiramba wandinyepera tune mukadzi kana kuti wandinyepera tunomwa mapirisi ako ndozozvifainda out waramba mimba haunochengeta kubva iri mimba mwana kusvika azvarwe kusvika mwana akure handika iko zvino mwana kunzi form 3 ari body akuti gunyukunyuku achiuya muupenyu hwemwana kana ndiwe pakadaro hauti pita nesere. Mira mninyina tonderai uri kudaro because uri murume. You are saying that because uri murume anzvadzi ndizvo zvamunoita imimi chimbotiudzai why do you run away from my responsibilities ebva iri mimba why muchitiza iri nhumbu moda kuzouya mwana waform 3 motokadzi because there's some point achazonidha inini in life why muchitiza dziri nhumbu why musingagari pati alright siyana namai vemwana rambana neuyu hauchamuida ndichi but chiri mudumbu ndechako why running away from responsibilities kana mwana akura kuform 3 wakuti nyukunyuku chuya mukati moupenyu hwemwana wotanzi musiyei anokombenzeta here kuchengeta kwakaita kubva iri nhumbu kusvika pawasvika anokombenzeta here murume. Aiwa my sister inini according to mika inotaura nemurume uyu isiyana nemwana inotaura nemurume uyu confront murume yeye nemukadzi wake zvese confront them head on kuti please ndakachengeta ndega siyana nemwana wangu kana uchida kuti uzoona muzi wemwana pane zvinoitwa handika zvava kuti uitwe ngauye through vabereki vako muga ukombenzeta zvese zvawakaita wena take over pauri pasikupisa kudai wena take over ipapo toona taufa. Aiwa amaita basa ndo zvandakatotaura kuti munhu anozobudikira opa mwana wangu second hand phone saka zvinondibatsira izvozvo school fees ndinostruggle zvokuti handina kana chimwe chandokwanisa kuita ndinototi hazviri nandisare ndisina at least zvandakatadza kuita mulife yangu mwana wangu akwanise kuitawo something ndiedze kubvisa pain iri mukati memwoyo wangu kuti zvakandikanganisa life yangu zvakanyanya saka munhu wati oramba achindivhiringa anoda kutondikanganisira nemwana musikana kana achingapiwa foni yekunzi kuchikoro akutenderwe foni ini ndakamutengera foni achiti mama ndodawo foni kuti kana ndiri kumba ndichiita zvekuti vanonga vachizoitisa makala ndakati no problem makala vanoita vari kumba saka ndakatenga foni ndikati foni inosara sinzi kuchikoro singadiwa foni zvika no problem saka uyo ozomupa foni yekuti anenge achinoviga iwe unoshandei kuchikoro zvandisingazivi kana arida kumira ndo zvandikafunza kuti arida kumira sababa adi ataura kuti andadzoka ndada kumira sababa exactly batsire mlife zvobatsire mlife yemwana asizoti mwana wekuti azobata second hand phone adyei apfekei fees yacho ari kuchikoro yabhadharwa nani apa mwana mudikika she's just only form 3 anenge achitonga kuti vanondida baba vangu mama vangu ndo vakati vari mamero baba vangu kandigira foni zvokuti second hand hazvitarisiwi that father figure in a life ndo yanenge akuda mai vangu ndo mamero vanondivharidzira baba vangu andigira foni zvinhu mwana kauri hazivi handiona abraibwa nekafoni handivazviona no you need to talk to this man kana achida ngaite nenzira kwayo aite auye aite carry over pawagumira kusvika manaende kumauniversity uko ngauye aite carry on auye nenzira yakanaka there's a way inoitwa nazvo kuti auye then motangira ipapo ndo zvandakataura ndakatombonzwa it's last year but one pana mai vamwe vatesimbogara navo ikoko kwavari vakatonditi auye achinditi uya titorise mwana bedzi ndikati akanyatsokwana pfungwa dzake dzokuti anondudza kuti uya titorise mwana bedzi
mwana ane 14 years saka rufungo grade 1 akaenda sei mwana hanzi form 3 anenge kuti zina iyo 14 years masi vana magmo ikukura bhodhi nenyaya yechikafu chavari kudya 14 years wakati mwana akura iwe 15 years echefungwa ndosaka vachimitiswa kuchinzi ndo critical stage yavanenge vari iyoyoyo nokuti haagoni kuramba haagoni mwana wekuti akangonzwa ine mukomana feeling riserosunga kudai so haatozivi kuti zvamira vachiri vana 14 15 vana even 16 utowana mumwe munhu 16 achiri mwana hanimaona mwana mudiki ucho havana chavanoziva hasati akura zvotanga dzibrain dzeafrica zvotakunyatsoziva kudai so mwana wekuti nasuka muti ichi hiiona ichi anomhanya nacho mukana womuchinja kuti hii ichi anomhanya nacho mwana uyu ari kutenga rudo kumwana nefoni second hand phone kuti adzoke mukati meupenyu hwemwana ngadzoke zvakanaka ndozvandakataura kuna mai wakuti anotaura zvebhete kana aida bhete mwana ndakatoresa bhete ndiri ndega semarambiro akaita kuti mwana haana baba kuchipatara ndakaenda nawitness yekuti baba vakaramba nhumbu mwana ndakatoresa nefenemu yangu saka the same thing kana akuda mwana ngaauye zviri pamutemo oenda unobhadhara faini kuchinja fenemu yemwana otora mwana abhadhara akombasita zvese machengetero akaita mwana nezvipi kwete zvokuti anoda kunditi akandimitisa musango odzoka futi ndodzoka ndoita saskamu kuita stupid yekuti handisisiri mwana mudiki asina pfungwa kwekuti ndinodzokera futi kwaari ndichiti ndadzoka newo musango anouya straight kumba simatadziro akaita kuti ndauya ndini ndakapara mhosva hapana akambourayiwa nekuda kwemhosva kwete zvokuti ari kuda kutodestroya life yangu odestroya futi niye mwana wacho wandakatambudzika naye ndega aiwa and the other thing chimwe chandisina kuisa chekuti iwe murume wako waona current husband why achiti kwanzi handini mari yangu haikwani kuchengete mwana wako but yavake achichengeta ayo haataure kudaro as but ini ndakazotoita umwe mwana naye murume wandigere naye tine umwe mwana 1 but apa autozoti autosarudza kapa nokuti wenyu wamakachamisa nochengeta akauya kumasuro uyu wako wakana aripo uyu haakwanisi kuchengeta that's not it my sister that's not it ichokwadi zvinotondibata but nini yekuti ndozvandinoda kuti handina choice saka zvinhu zvinozondibata wese ndakabatanidza zvese ndotesa kuti saka life yangu yacho ndorarama ndiri wekuchema all the time ndinozodii ndiri kuitei muupenyu ndozvandikuta kuti zvinozondibata zvakanyanyisisa ndovandatesa kuti nhasi izvo zvaakukonzerwa nokuti dai ndakanyatsoitawo zvakanaka but since ndandiri mwana mudiki ndakafurika zvisine zvinhu zvisina nebasa rese zvakandikanganisa ndakatozozviona future yangu yatokanganisika kare but choice you still have a choice though nokuti chinetika maisa ndechekuti nemurume wako uyu muri kudana zvekuti dwani vana vake iwo mune mwana wenyu 1 asi pane umwe mwana wako mukuru indezati vakuru vachiti kana wada munhu wada musanzu danda sekweva nemasanzaro handitika but apa hapana kutondibata mushe pakuti usitagula uri wega kuti uchiendise mwana uyu ari kuzimbabwe kuchikoro handika uyu murume achiona nezvevana vake iye vakazvara hapasingazondijekera zvakanaka ipapo serious but as usual you always have a choice in life unayo choice in life you have a choice because ndiziva aiwa unotozivako zvokuita my sister anza unayo mumwoyo mako you have a choice saka ndakambozama kutaura nawo but wotoona ndakada kuramba ndichimanikisa zvakawanda already ndatova nevana 2 with different fathers saka ndinobva ndaita sekunge ndapfambi yokuti at 34 unogona kuti ndoti aregai ndichitsiyana nazvo nokuti zvazvo sikundibatsira regai ndiroorwe kumwe waroorwa kumwe ndichaita mumwe mandoita 3 vana nedifferent fathers saka zvinozonyanyondibata nguva yakareba kuti kana kuti ndirare cheko pedzi ndinotoshayiwa I understand you depression inotokurova chete pakadai unotogara uri munhu anofunga chete but choice zvako nayo reganimbo inanga handisida kubva ndati dyo ndiri host handiti makwana kuzonimiswera sisimeri vakazodai paya rega timbonzwawo vamwe kwabudira decision yakawanda ndofunga iwo mbotanga kutarisana neenguli uchimbotarisana neenguli yekuti zvachitogara nhu zvakati wandei zvatagwa nevanhu zviya moti kuda ndikadai iwo uchawana ansa ipapo. All right, but try not to think too much and you go take it as it comes. Take it one day at a time. All right, sharp. Right. All right, sharp. Thanks. Ndikuda kuti tiwane vanhu 3-4 vanouya chicontribute panyaya yemunin'ina wedu ushu. Asa nyaya yemwana arikuda kutogwa nemurume wechifoni chesecond hand ushu. Hani maona. But vanhu vari kufona manje.
vanhu vari kufona vamwe vane nyaya dzavo. Regai titange vane nyaya dzavo chimbomirai. Let me have only 3 people vari kuda kucontributa panyaya ishi yeuyu yemurume ari kuchengeta vana vake chete achi uyu nemurume ari kuda kuba mwana handika nefoni. Timbota 3 people chete to contribute, then tozotora vane dzenyu idzi nyaya. And the guy timbotora ivavo so that because are confused, she doesn't know what to do. Ari kuda imba yake handika hadi kuita vana vakasiyana mutupe akasiyana siyana. But on the other hand ndikuona kuti handizi marriage yacho nde feja. Hello. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Ndiri right hangu. Pana mai ava ndachona hangu zviri nani. Kuti handisi kuti mwana wavo havagare naye. Ari kuchikoro. Saka ari kuchikoro ndachona kunge zviri nani kuti vasichengetere mwana wavo. Because the moment yavanoda kumanikidza murume kuti achengete mwana uyu, you never know, vana vazhinji uyu atoti kurei, she's from 3. Kazhinji kacho ndopatinozonzwa nyaya yekunzi akarepwa nastepfather nenyaya yekuti vanga vakudawo mwana. Saka at least kana vari kukwanisa kuzvimaneja kuti murume vari kumuda, mwana vari kumuda, ngazvingogara zvakadaro than kuti vamanikidze murume kuti mwana ngaachengetwe. Saka marriage yacho inenge yapapa. Ndozvavakada SIS MELLY. Ivo vakatozvibvuma from the day one kuti murume vari kumuda but asina kuchengeta mwana. Ndozvinhu zvavakaaccepta mulife mavo, vakati mwana ndochengeta asi murume ndigara naye. Saka kana kuri kunzi vari kumeka decision vanomeka ivo vega pachavo. Kana vasadi murume voita zvomwana wavo but mwana akura uyu manje anenge akuzvishandira ivo havasina murume, then what? Saka zvinonetsa. Mwana ari kukura, she's from 3, next year she's from 4 ende gore ratopera. Achipedza form 4 ari kuendera mberi nelife yake, ari kutokura but mai vasiya murume nekuda kwekuti mwana ada kuchengetwa nini. Manje mwana akuzvishandira ko mai vozotanga kutsvaga murume here ipapo kuti mwana akura akuzvishandira. Saka chiregedza nditsvaga murume kuti ndokwanisa kusetila naye. Alright. Maonero angu. Alright. Aya muonero kwakanakawo titachingwisa maoptions ese patable toona kuti ndezvipi zvingaita. Right. Thank you very much my sister. Thank you very much. Alright, SIS Sharp. Right. Hanzi na kola I think ingava kuti ramba chengeta mwana wavo. Murume angoita zvangachita kana uchida imba yavo. Nokuti kuti vazoti time mwana chakura manje anenge apedza arogwa inda iyo wozodii kana vakasiya murume vachizoda murume pamberi apo. Saka ndo zvavataura. Gatings go vamwe. Hello Bloemfontein. Hello SIS MELLY. What do you say? I wanted it right shangu. Inini panyaya SIS wangu. I also think that she should not leave murume because of mwana. You know what I think when you manage it around vachengete vana vasiri vavo. Inini ndine 4 daughters. And if I meet someone, I cannot bet murume kuti chengete vana vangu 4. You know, so really if you know what it's nice for Muru, I test something in more what you went. Can I cheat? I change it. But I think that I took a room money, which means good to teach up 3 months parents because it's rare to find who can say, okay, I can take care of the kids. And you know what we know what our situation was. So if the man is treating you well, my sister. Continue but deal with the father of the girl. Another showing one things with the end of Tengera phone. But I end up I got to read no in the paramoso. I repeat. Not to know we have there was a mother like SIS MELLY. You told them, stop this thing, guys. You disappear. You don't change it our kids. And then when kids grow, thinking, you know, they're I didn't tell us but where were you? You know, but don't force your husband to change it because you can destroy a good thing because of one thing. You know, as long as you love your daughter, you are there for her. Take care of your daughter the way you've been doing.
to lie to you to tell you that I see us, but you are not going to be there when you are starting. And then if he loves you, respects you, continue, take care of your daughter. Kids, and then I will say, Ivana has lesson from God. And they grow so fast. Before you realize they are grown up, now you are talking of Form 3. And all those times you're struggling. But let us take care of our kids, right? And not expect to, okay, when the next man, you have to take care of my kids. No, if he wants, let him do it, in his own will. But let us not manage our room to take care of another man's responsibility. Let us manage our rights. Take care of your kids, But I think when you manage another man, which change the problem, he's taking care of his kids, So, let us empower each other to shine them to my. If you go to the banner, wait so that you know what I will change it up. Thank you so much, Melly. All right, thank you very much, my sister. Thank you. Hanzi nakola hakuna zvinhu zvakadaro. Kola ngavagare pamurume iyeye kana murume wenyu achikudai achikubatai zvakanaka garai ipapo musabve. Hanzi haungamanikidzi murume wako kuti achengete mwana wako. Murume manikidza baba vemwana kuti vachengete mwana wavo kwete murume akakuroora. Garai ipapo ya ndozvatagona Kola. Saka that's another second advice. Hello Kola. Hello Sola. Maskara SIS MELLY. Maskara sei. Ini ndoda kudzokera pashona inoti adonza sanzu wadonza nechitanda chacho. Kana uri murume wati unondida takadanana tikabvumirana kuti ndine mwana wangu iwe une mwana wako. Handiti kana taroorana tava nyama imwe chete. Wahora 10,000 ini ndahora 5,000. We bring it together yava 15,000. Vako vana kana vachida school fees ye 200 rand every month. Same applies nekumwana wangu 200 rand. Tinorara chirudzi inini newe ndichiziva kuti uri kungodai nini nekabhinzi kangu asi mwana wangu wandakaita kunze hausi kumunda uyo wauri kutoziva kuti akanga aripo before tagarisana. Vakadzi vekuZimbabwe ngatiregedzei kuda kufadza varume nekuti kwandi ndinongogara zvangu nekuti mwana wangu akati yako mari unochengeta wega. There is nothing like that. Ukaona murume anoti anokudaiwa sasingadi mwana wako murume yeye hakudi. Those are the same men vanozokurara futi nemwana wako in the long run because bond yekuti ave iye baba haipo father figure to that child haipo SIS MELLY. Vakadzi vekuZimbabwe tanyanya kuda marriage than chimwe chinhu. Munhu unochuza kuti ndoda kugara marriage mausiri happy just because nyika inoti ini chero ndikaita game park iyoyo ndeyangu ndisekei but at the end of the day ndabuda pandisiri happy ndabuda pasiri kudiwa mwana wangu. Iye murume wako asiri kuda mwana wako. Kana pakava family gathering into that man's family, do you think your child is going to participate in that family? No. Your child will never participate because already murume yatoratidza kuti hadi mwana sanongoda iwewe. Saka vakadzi vekuZimbabwe ngatiregei kugara mukati memamarriage nekuti hanzi nyika inozoti ndichazoita varume 10. Chero Mwari vasina kuti zodzo remarriage nderako unovaita 10 chete vakasiyana mutupo usati wasvika panonzi apa ndopako. How can he love you while you don't love mwana waukaita kare? Yakanga iri problem yako here? Aiwa yakanga isiri problem yako. Vana baba vekuZimbabwe siyai kuramba nhumbu dzenyu muchizoda kushandisa kamentality kekuti kwanzi ndiri baba chete paacharoorwa oro paachagraduate I'll be there. Chisona chekwedu ndiri mukorekore nini. Kana waramba kumuchengeta mwana musi wemarooro kana ari musikana we call you nefamily yako mogara mochaja. Muchipedza kuchaja vakwasha vachiti baba ita akuenda imimi mari yese yamachaja muri kuisiya pasi ndochiredzwa chachoni ichocho like it or not. Like it or not moisiya chete mari iyoyo. Saka ngatiregei kuda kumbonyikidzana kuti I will stay in the marriage ndinoita zvese semwana. Imi mai vemwana mwana wemwanasikana mukamusiya nekuti kwanzi akandirambira akati mama sorry chii chakanga chamboitika kuti baba vakote mwana into giving him that phone.
simuka uende kumusha, you sit your daughter down. Mwanangu andina kupa phone. Baba ava 1 2 3 4 happened. Parivino, leave your father aside. Concentrate on the school work. Wait a mwana kwaye wopass. A lot is happening in my phone mom. Asuru kungoti vakandiudza ndikazomubvunza pa phone. Wakamubvunza pa phone mashoko ekuti chi. Wakataura nemwana kuti chi. Ndozvega zvandaidangodza kola stop being soft uchiti vakazoti hautore birth certificate racho vanga vari kumbira here rega manzwira go on the ground and sort the problem. Sort the problem first panokuita manzwira njira maira basa ndozvega zvandachida kuudza hangu kola sisman. All right, thank you very much Kola, thank you. I think mapoints abuditswa apa, mapoints abuditswa zvisina kana mubvunzo kana kuti chii zviri kwamuri guys, kune vari musituation yakafanana nemukadzi uyu, zviri kwamuri kutora kufuga jira kana kuwadza, but she has pointed a lot of pointers panyaya iyi. Anomaona anototaura nepashoni nehasha chaidzo panyaya iyi. Ndofunga mazvinzwira. Right, rega tikole bheki ava vari kufona, dada tikufonera tinzwe. Hello. Hello, Sis Melly. Yes, zviri sei? Mushe. I need to share my story about depression. All right. Actually, I'm 29 years. 29. 29 years. Okay. But what I have faced in life, kusvika 29 years it's like chaiyo titaure. Because you find kuti growing up chaiyo, I grew up with my mother, but my father passed away in this 3 years. But kuti uchikura kudaro, utoitawo bond rekuti this is my mother, ndikaita problem I have to go ndinotaura namai vangu, or ndinoti mama ndasowana chakadai. I didn't have that bond. In fact, chese chakaipa chengonzi ndiwe wadai nezvimwe zvekuti iwe unenge usina kutomboita handiti. So you would find kuti wekuchemera chaiye in life unenge usitomborina handiti. So ndachida ngotaura kuti panyaya yedepression pavana vadiki, for sure it's very very real and zviriko sisimele. You find kuti in life ndapedza kunyora form 4. There was this other day, actually kana munhu wanyora form 4 obviously unenge une boyfriend handiti. Ndaita a boyfriend, I went out neboyfriend yangu, then ndakadzoka kumba kuma past 5 chaiko. You find kuti wadzoka kuma past 5 I was supposed to kunzi dzokera kwangwa uri as long as uchigara pamba pangu haubudi gedhi rangu handichiri kunzwisisa. Saka unofind kuti ndakapedza naina ndanogara nemunhu iyeye, we didn't even last for a year, but I came back home ndaane mwana wauya ndo vachamutambira futi, vachagara naye futi, but akatanga kunditi dzokera kwanga uri, you find kuti ndo the same people vachatanga kuita problem akuchengeta mwana wayo wanga ndaenda naye mwana wandaanaye like now handiti. Because pandakandidzokera, yes, a guy akatonditora, and honestly speaking I was still a virgin. Zvekuti vanhu vekumba kwemukomana vakatoshamisika kuti kochi. But nyaya yekuti unenge usina wekutaurira, unenge usina kana hama yekuripotira or anyone, you'd end up wangoita zvese, and at the end tinodzoka futi kuvabereki vaiva yataane vana vaiva ndokuti vachatanga kuvapinza chikoro and stuff because life yatetakurarama ikoko inenge isiri right. Saka ndosikana ndangoyashare kuti sure depression is real, and isusu vana vechidiki tikusangana nayo day by day. Wakutogara navo futi unenge uchitoudzwa zvaunenge uchiudzwa, but hatina option because tiri mumba mapoto angu andigara nemukadzi mukuru muno what you find kuti mawedza unenge uchiudzwa ukasatosimba. Ndopepo unenge wakuti at least ndakaita mwana ndiri mwana mudiki for a reason, because ndikada kukomita even suicide or kuita anything chiri nasty, ndinofunga kuti ko mwana wangu anozosara achiita sei kana ini ndichirarama ndakadai. Saka ndosvika zvangada ngoshare nevamwe. Powerful. Right, thank you very much mwanangu, thank you very much. Yo, hani mazvinzwa hanzi vana mama ndabata hangu pakuti dzokera kwawabva, ndakapedza ndadzokera, ndikapedza ndazoita mimba, handina kupedza gore, ndakazodzoka manje ndatove nechimwana, motambira futi. Food for thought vabereki, food for thought. Mwana auya na 5, dzokera kwanga uri, iri worth it here? Uzodzoka zvake after gore nemwana wamuchachengeta futi. I don't know. Right, caller, hello. Hello, Sis Melly.
Mushe kanjani? Mushe yani ndine nyaya yangu siseli. Iri kutondishaisa kuti ndoita zvekudii. Nditaure ndichidaiso ndine munhu wandofambidzana naye. Nditi. So nemunhu tichifambidzana zvakanaka kudaro. Pakuzoshare mastories. Like unongotora mumaoko zvangu zvakamira zvikadai. Then iye akazosvika pakundudza kuti inini kuZimbabwe handidzokere. Tikati kukuzima haudzokere nei? Ndobva yakaita kuti azorudza kuti kuZimbabwe adzokere. Daiti hanzi ndinoda kunganza mari yapo iri pekuda unondorora. So inini ndoda kuti ndinopani hama dzangu dziri kumusha. Sekuru vangu vonorora kumba kwenyu. Then iwe woenda kuZimbabwe. Then uzoenda kumusha kwangu nasekuru vangu. Ndikati ini zvotinoenda kumusha kwenyu ndega handidi ndoda kuenda newe. Ndopakati nditi inini kuZimbabwe handidzokere. Ndikati why? Chinokuita kuti usaenda kuZimbabwe chii? Zvikanzi izvozvo ndane 18 years ndabva kuZimbabwe. 18. Chinonditaza kuti ndidzoke 18 years. Abva kuZimu. Ndikati imbori nyaya yei? Zvikanzi mukadzi wangu wandakarora akandinepera kuti ndakarepa mwana wangu anga ane 2 years. Ndikati ukarepa mwana? Zvikanzi handinambomurepa mwana asi kuti mukadzi ndiye akandinepa kuti ndarepa mwana. Wati angotaura nyaya dzakawanda. Ndikati saka iwe unozoti hauna nyaya. Chakazokuita kuti utize zvekuti usvike nanhasi uchiti kuZimbabwe udzokere chii? Zvikanzi ndakangoona kuti zvika ndingobva zvangu pamusha pacho because everyone anga autondiblema. Ipapo akaradza kusanyatsombudira pachena. It's like munhu atori nekesi iri kupolisi. Ari kutsvagwa. Ari kutsvagwa. Ari kutsvagwa. And that is a very serious crime. Yekunzi akarepa mwana wake ane 2 years. Akakudza nyaya irini? It's last week but one. Makamani nguva yakadii muchidanana? Tane 3 months tichidanana. My sister, I don't know. Amen. But I think ukadzidzikisa hana yako chako chakunyatsodzikamba ukanatsofunga ka usingapindi nemoyo ka unowana answer. Hakuna mukadzi anodana newe, mai vanodana newe, vanhu vanongozofuma chinda kunotaura kuti murume wangu arepa mwana. Something is wrong. Iye obva atoti 16 years uri kutizei kana usina rongo anti zvinoproviwa kuZimbabwe. Kana usina mhosva uri kutizei 16 years no going back kuZimbabwe. Ndozvaanodaro ndikamuti saka iwewe wacho wakazokwanisa sei kuti uzobva kuZimu chaikunoku. Zvikanzi unototanga kutotemeseka musoro. Anoti ndakatorwa nemapurisa. Ndobva ndataura nemapurisa wati ndobva ndakwanisa kungopunikawo fomu wemapurisa ndobva ndatonga. So ameno. Saka ndakatomuti iwewe saka mwana akaendeswa here kumadoctors kunotariswa kunzi mwana wakamurepa here kana kuti hauna. Zvikanzi I'm sure akaendeswa but handina mudhara ndabata mwana. Ndakatomudza kuti ndiudze chokwadi wakabata here mwana? Akati handina. Pamberi paMwari chaipo handina kubata mwana. Ndosaka kana usina kubata mwana wai usina kunozviclear zita rako because iyi mhosva yekuti nyange ukazoenda kuZimbabwe chero gore ripi unewakamirirwa. So ane mapepa here Jujula zvayadai kuuya? ndiunatizoenda kumwe. Saka iwe uchiona nyaya watsaida kudii apa? Inini nyaya yesisinelika baba akandudza last week but one yokayo ndakatanga kungofila down singatomboite apa munda andatomudowo zvangu zvekutodaro and everything but ndakatanga kungofila down kuti but munhu zvamufanira ndokunongororwa naye nhasi ndomuti wangu andionibvisa mari yachomba kwedu and inini wacho ndakatanga ndamubvunza kuti 3 months chete chadanana wakutoti wada unondirora. Une something here chauri kundihaida chadondisanyatsonzwisisa about you because nasandanyatsotokudzidza zvakakwana. Zvikanzi ndakamboita marelationship wati so ini naunda ndakangozvidza kuti munhu wandongosangana naye chete iye akatongondida ndakutonorora. Ameno mainini moda kamnano ide yenyu muwanikwa si ndofunga kuti chimbotange manyatsotsvaga nyaya yemwana iyi.
because muchakonorogwa ine munhu wenyu uyu 3 months down the line kati 1 month down the line ubva bato nepolisi musara zvemainda otopiwa mutongo wake wakareba chaidzo. Mwana ane 2 years no mwana wake yacho 17 years 18 years mwana wake ane 18 years nawo ari form 4 kutaura kunoko apa hatauri naye ataure nemwana wake havataure vese kana havataure vese ndikati saka mwana unochengeta here zvanzi handina zvandinoita zvakaitwa namai vacho zvakandibowa vari kuZimbabwe ikokoko. My sister, save yourself from this man. Amen. Save yourself. Truly speaking, I know Mama Pida in Murudo, Magama baby Murudo Shajo to that, but something is not adding up. Something is not adding up at all. Saka ndakapotozokwanisa kuti ndakapunyuka ndobva ndauya kuno kuSouth Africa. Saka iwe muno unotarisa zvishosho kuti wane 16 years uri muno muSouth Africa zvikanzi kumucheva ndichakafa ndofunga ndikati gari unofunga nezvazvo njambo unofunga nezvazvo kuti inini ndokondito unorora izvozvo here because hainini zvekuti unditi 3 months chete wakutoti wada kuti unobvisa marumba kwedu wada kudi iyo kumushando kwedu usingaeni saka unoenda sei kunoona hama dzako zvikanzi as long as ndakurora iwe neni takugara kunoko simple. handizivi but ndakupai pfungwa dzangu imbomirai mumbotanga mutsvaga nyaya yemwana inonetsa ndikoshukuri anosvika akasungwa munhu achasungwa hwani kana kuti muchazorepigwawo mwana wenyu repist chakamudana kana kuti ichishinisa njoite kutiza mhosva unotizei kana usina kurepa munhu ndozvandakamubvunza kuti saka iwewo chaunotiza chika usati hauna zvawakaita inonokliya zvesita rako zvikanzi ndichazoenda zvangu but kwetoti izvozvo kuzofanira tone 16 years ndiri muno mwana ane 18 years mwana ari form 4 kutaura kuno kudai haataure naye haadi hana chaanoita pamwana anzibva zvakaitwa namai vacho zvakandibowa handizivi but amen decision ndenyu kola ndangokudzaiwo pachikuru but decision ndenyu alright thank you very much yakaoma nyaya yakaoma right Lucinda call into one Lucinda phone to one Lucinda call into one Lucinda call into one Marcus Lucinda call into one Lucinda call into one kana kuti utaipe add ndiku to one ndopa itizi nikikiri network volume Lucinda phone to one guys muzati phone dzangu dzakafreeza dziri tu hamoti mukunizoyo damukunizoyo but phone dzangu dzakafreeza freeza kuti nti alright Lucinda is here hello yes Lucinda papa ndasingasure kuti kunizoyo kuti ausunza phone dzakafreeza zvadzafreeza kuti nke zviri sei right toda kumbotaura nenyaya yedepression ishi you went through a lot nenyaya yedepression. I know you don't mind talking to this vana talking to people about depression, what it is, zvakatanga sei pauri zvikazodii, how you got help, how it can help other people, ma symptoms depression notoma watozivi kuti ndinayo anenge asingazozviri kufamba sei. Tangukupa mukana flow ndeyapo. makatendeka madhairies edu
first of all ndinoda kuti tanga kutenda SIS MELLY nekuunza such an important topic because I honestly believe kuti ineniwo ndanga ndisingazivi kuti what exactly is depression, but mukandibvunza ezvinezvi ndikanzi on the spot, can you talk about something? I think I'll talk about mental health and depression. Saka what's happening is ndakunyatsotanga nekuti what is depression. Sancheta ndichitaura about depression on what I went through and ndichitry kudefine toita 2 in 1 anditi. Saka depression is we are human beings and we experience sadness in life. Zvakafanana nekuti munhu kakwanisa kana kuti wafirwa kana kuti waita kana financial problem kana chi anditi, you feel like vanhu tine tendency yekuti vedu ende nditori depressed nenyaya. The definition manje chinoseparata depression chaiyo ne just depression yekungoti nje anditi is the fact yekuti depression is more than sadness. It's more than stress. Yeah, it's more than just a sad face kind of tears or whatever. So it's actually a disorder, it's actually a mental disorder that affects someone's mood swings. And my signs and symptoms that can be there akati but it varies with different people. Saka zvavafane kuti like most of the times it could be like lack of sleep kana kuti oversleeping. It could be loss of appetite kana kuti overeating. Overeating. Yeah, overeating chaiyo. Tati akiwa zvizwaka. My signs and symptoms are, and then it can be you can munhu uya ari irritable kungoti kanhu kadiki kana kukundidza kugumbura munhu kana kuti munhu anongo that are so angry. Kune vamwe vanhu kuti they are just project kuti munhu unoshaya kuti munhu anongogara akatsamwa uyu anongogara akango kana kuti achingotuka kana kuti sometimes it's because they can't control what's in them, they just project it to the other people. Saka ma symptoms achona akati then what causes depression yacho? What causes depression? It can be circumstances. And my circumstances we talk about kuti kutaura kuti pamwe sezvangachitaura nevamwe kuti nyaya idzodzo dzekuti wamitiswa chichiwata maproblems, it can be very depressing. Saka depression, it can be diagnosed when you are going through certain symptoms. Vanoti 4 or more symptoms and for more than 2 weeks. Kana if you are feeling in very low mood, you are overeating for more than 2 weeks, you might actually be living with depression, but you don't know. Saka panoti inokonzerwa kana nema circumstances kana kuti wanikinwa, you have lost your job, wafirwa kana kuti uri kurwara. Chronic illnesses, they can cause depression. My chronic illnesses is zvakafanira kuti munhu anongogara ari in pain. And then chabate papo because inini actually it came down to 2 things. And one of them was chronic illness, because I live with a chronic illness and I'm always in pain. Saka depression can go along with anxiety. Kana tichiti anxiety, matomabita zvezvekuti kana kuti I'll take you back kuti kana kuchikoro ungonzi Lucinda sumuka uchipe speech yezvakati hana yako yetanga kuruwa kudai and you are anxious, you are nervous, but then anxiety much inoramba ingori persistent. It's persistent zvekutoti unototadza kana kunogona kuita social anxiety yekuti kana pavanhu chaipo munhu anenge angonyarara kuti naiwe uri right anenge achitotadza kana kutaura anditi. Koita family trauma. Family trauma, it can cause depression. Family trauma panoya futi inonzi panoya
panoya childhood trauma, untreated childhood trauma. Koti tomove on postpartum depression. Postpartum depression, we are after pregnancy, after childbirth. And that's it's actually one of the types of depression that is very misunderstood, because especially isisu is my Africans isisu, and it took a long time for the world to realize that it's something that can be so real with a postpartum depression. Postpartum depression, I can give you an example. Yukuti pane munhu wekuti kana kuti wamitiswa anditi wamitiswa munhu wacho baakurambira nhumbu wazvara mwana and you fail to love that child because ukatarisa mwana iyeye it's giving you ari kukupa mamemories ezvakaitika kuti uve nemwana iyi. Kana kuti umwe munhu anototadza kutoita anxiety chaiyo yekuti like that overwhelming feeling yekuti manje ndane mwana, I've got a whole human being to take care of. But isisu as Africans we think kuti munhu wese anorimai, because you are a mother, you're a loving person. Because a mother, you should be able to love the fruit of your womb. But for some people, it can be hard, it can be overwhelming. Even postpartum depression, it can come for as well. Like in later stages of life. Sometimes because and then also and then it's just that overwhelming feeling say and it to end kuma treatments of depression. Guys, depression, we are saying depression is a persistent thing. It's not something that you can just, yes, you can pray about it, but it just doesn't disappear just like that. And it took everything in me, guys, I am depressed, for me to come to you now and titaure openly about this. And I want to say as well, I talk about this, guys, I'm healing loudly. Voice because I want to help someone. I want to help someone, but it is a stigma. With mental health, it comes with so much stigma. Maybe someone is attention seeking, or someone is pretending, or that's why it's so misunderstood, because sometimes you end up not being able to open up to anyone. Why? Because and kana uri depressed, the theory you know about it. And for me, it's something that I fight every single day. And it becomes like an addiction. An addiction, and total drug addiction. Mudane drug addiction. Without the rehab and without them coming to the point, yes, I've got an addiction problem, you can never help them. So it means depression is not only healing. So the types of healing that are there, it can be medication. Kune medication iripo inopewa iron's antidepressants. Antidepressants, they come with so much stigma as well, because the one is system Africans I'm on antidepressants. People think we are to benga arpewa mabenga dini ake. No, because the brain release serotonin. Serotonin is a chemical happy, and it saka you take that medication to neutralize your brain activity, and it saka kune medication yekutora mapirizi cause it a talk therapy. Talk therapy, guys, is so important to heal, for you to heal, because talk therapy is yakanakira kana wanikira vanhu vazhinji vanoremerwa nekuti ndinoudza ani. Guys, I want to delete that yekuti no one will listen, no one will not listen, no one cares kana kuti chi akumanaka. I think pavanhu vaungaverenge kubva kuna pastor, your doctor, your parents, your sisters, your cousins kana kuti chi pane one
anokuteerera chete. Ende kana zvarema kuti is not your family member, go and speak to your doctor. Go and speak to your doctor, guys. They are there for a reason and they understand. Because when depression is not if it's left untreated, guys, it can lead to serious problems. The serious problems, the worst one, it can be suicide. Because mun arikufila worthless. You feel worthless even if vanhu vakakudza kuti, oh my goodness, you Mary, you are looking very nice today. You are so beautiful. Yes, the people that are there, they can see it, but you don't feel it. You don't feel, you feel worthless, you feel guilty, you feel a lot of things. Saka vanu depression is not zvekuti munhu anonzi because munhu ari depressed anofana nge akarara kana kuti anofana nge asingagezi anofana nge asingadi. There is high functioning depression. Chinonzi high functioning depression, that person from the outside they look like they are okay. But when you are going to ukanzichienda manje uchinoona munhu uya ari ega, those people struggle to get through the day. They struggle to get through the day. Ndichitaura nemi kudai, for example, guys, this is my life. Energy, it's 4:15, Maxine. I can't sleep. I can't sleep. But it's it's almost like it's something to do with daylight. I can sleep. Mukaenda kubasa kwangu inini kunote Lucida kati she's depressed, you know. People will tell you kuti munonyepa. Because I've mastered the act kuti when I go to work, I'm distracted. My brain is distracted for some reason because I'm not thinking about anything. And when I sleep, when I'm at home, I sleep during the day. It's actually shocking even to me, to the point where last time when I went to my last few visits to my doctor, and I don't know, I think it's not only addiction to fight. And then the addiction that I'm fighting is actually sleeping. Because for me, because of the constant pain that I live in, and I started to find sleeping as a coping mechanism for me not to feel any pain. And then it became a serious problem. Maskati, 9 out of 10 I'll be sleeping, Maskati. And then nighttime, I'm just awake. You would think about Lucida says she's so sociable, she saw this, she saw that. You know, I am not. Sometimes I even laugh even but Lucinda, what's wrong? Makeup unazo. What happened to you? To the point, guys, we ended up going for therapy sessions, so that he can understand what is it that I live through. And talk therapy, you can express your feelings without any judgment. And number one, and you can actually be able to diagnose but I've been feeling like this for a long time. For example, with me, ndakatanga kurwara, this was 2018. Ndikatanga kubuda like kunge nyaviri, and ndichibuda kunge nyaviri ndichitora abantu stamina zvichipera. It happened to me 2018, it happened to me twice. Ndobva ndaenda kumusha. Ndikasvika kumusha, nothing happened and all that. And then I came back. Ndichidzoka, guys, I came back in February. March wachona, ndakataka kuita mahives yaya for 14 weeks straight. Every single day. Ndichibuda minyaviri kwese. Everywhere. And I didn't understand what was happening with me. Ndikatanga kuenda
kuma-immunologist ndikaenda kuma-rheumatologist what handiti chekutanga chakabatwa wakabata rheumatoid arthritis in the knees and ankles ndikati ndinokonzwa kuti arthritis chii handiti and then ndikatanga kuzvimba zve zvekuti sisimiri kuremember pandakamba kutumira mafoto ndakazvimba kumeso kudai kungozvimba kumunouye kunzwa miri wangu wese mamuscles ese kurwadzai ndobva ndazonzi you've got something chinonzi fibromyalgia ipapo guys ndoda kuti mubabatisise ndikati fibromyalgia ndokuti kudii ikoko and this guys fibromyalgia it's a condition that is very much caused by PTSD. Kana tichiti PTSD ndoda kusimplify zvakafanana nekuti munhu vanhu vaya vakaenda kuhondo matomambona kuti vanhu vakaenda kuhondo vaive handiti PTSD kazhinji kacho yakatanga kubatwa ichingodzi vanhu masoja when they get deployed vari kumahondo kwekweya vachingonzwa ndingi mabhomba achiitira futi dzidzirira nekudii munhu iye ega paanodzoka kumba ukadonhedza spoon kudai anovhunduka muri kuona and even kana munhu aka PTSD zvakafanira munhu kana kuti that was sexually abused or maybe just abused when they were young they lose trust in people not because they don't just trust people but because of what happened to them years ago saka inini talk therapy ndoyandakatanga kuitwa then they said kuti no you have to sit with your therapist mukaona uchinzi therapist guys musadhereri those people vakaenda kuchikoro for a reason because neiwo ndakatozobhilivha then do you know kuti they took me back to say kuti Lucinda tell me your earliest memory about your life and my earliest memory is when I was 5 years old mai vangu vachiuya nemunin'ina wangu kubva kuchipatara vachibva kunobatsira munin'ina wangu he moved with me from when I was 5 years akati 6 years what do you remember 7 8 9 10 kusvika tasvika pa34 which was 3 years ago I'm 37 now and then akazoita there was something that upon my sessions ndakaita 3 months ndichiitwa izvi pamasessions ipapo do you know what really broke me akandiudza akati I'm going to talk to you about forgiveness guys forgiveness is a big thing the world teaches us to forgive each other and it regererai but the biggest thing that we don't get taught is to forgive ourselves. True. You have to forgive yourself. Forgive yourself for the things that you did without knowing, for the decisions you made thinking they were the best decisions. Forgive yourself. Okay, and I actually saw that I diagnosed myself that I haven't forgiven myself, and the biggest thing that I haven't even forgiven myself about is the fact that ndakasiya vana vangu did your own. And then he said back then when you did what you did you thought it was the best situation, that was the best option at that time, but you didn't know what was going to happen in the future. Christians and it unfortunately God doesn't give us a nigi kana hope dzekuti munomboona kuti ndicha in the next 5 years patiri panapa next week chai we don't know where we will be. Yeah, true. I don't know if I'll be alive or not. You don't know you'll be alive if you'll be alive or not, and it but you can make a decision Nancy yekuti next week inogona kuporongera and it you need to forgive yourself though. And then pandakaziya kuti I've actually been living with depression without knowing. He asked me, what do you like doing? What do you like doing? If you ask my friends, what does Lucinda like doing? They'll probably tell you, I make up, dress and all that. That's not what I like doing. It took me a few minutes to answer. I got to know, let me rephrase it. Let me know of your typical day on off. Because typical day off, what do you do? This is what I do. Ndikamuka, ndikaclean up, double clean one.
ndoteerera zvangu malive angu interact with my fellow Zimbabweans, and then ndogona hangu kuona bhora. I love sport. I can watch bhora, boxing and all that. That's me. That's what makes me happy. And then he asked me, where is your human interaction? That's exactly where my problem was. Guys, when was the last time you came to the beach? And I'm like, oh my God, 5 years ago. Vanhu chaivo vanondiziva SIS MELLY, I'm not ndinotsvika kumba kwemunhu ndichinoka kuti naiwe hello ndauya kuzokuona. I feel like I hear voices. Ndezvokuti ndinosvika pakutonyepa chaiko SIS MELLY for no reason. Kuti ndenge ndaronga kuti SIS MELLY moti Lucy musi weSunday paya paunenge uri off handei kana toenda kulachi kana kuti todi. Ndinotozviudza SIS MELLY ndinobvuma kana musi weMonday kuti Sunday tichaenda. Musi weSunday uchisvika, I get this overwhelming energy that pulls me down. Zvizokuti pandichazodhiza, pandichazodriva, ndotozoona ndakutochi SIS MELLY mufunge zvenyu ndadedzwa kushift. And then I feel guilty after cutting phone because ndikuziva kuti ndanyepa. What am I doing? I'm just lying in the bed. Ndosaka ndati kuti unyatsoziva kuti depression, it's a constant feeling that you feel kuti is just, you can't even move, you can't do anything. Theory chaiche kutaura kudaika, I even feel kuti I'm actually, it's very ironic so taurira ndiri kuita because ndikutange ndiri kudzidzisa but at the same time zvandiri kutaura zvachona sometimes even myself I can't do it. Theory ndinoiziva kuti I have to get up, I need to change my lifestyle, I need to go out and meet people, I need to chichi, but kuzozviita mu-action handikwanisi. Kuzviita mu-action handikwanisi. So how can you help or how can you identify someone under depression? Just check kuti kana ive munhu aifarira zvekudresa apa haachafariri kudresa apa. Kana ive munhu aimbova achifarira zvekuenda out achisaka nevamwe haachadaro. Those are the signs and symptoms. Musamhanye kuti mazuva ano uri kudada, mazuva ano uri kuvhaira. Sometimes munhu wamunenge muchiri ari kuvhaira ka, they are suffering in silence. Just give a listening ear. Don't be quick to judge. And zvinorwadza SIS MELLY because zvamamuchitaura topic yenyemata pamatanga kuti atadonha musodzi so kuti people they just don't know how broken we are. So many of us are broken. So many of us are suffering in silence. How about we come together and try to help each other? Ndinonzwa kuremerwa SIS MELLY when I think of our Zimbabwean men. Vanasamucha vekuZimbabwe. You know, like we have our brothers, we have our fathers, we have our uncles. Have you ever thought have you ever thought kuti zvakavaremera sei in the economy that we have? Kuti ndiwo wakatarisirwa kunzi muchaisa chikafu on the table. Ndiwo wakatarisirwa kunzi baba mafizi evana hakuna. Asi basa rachona hakuna. That's why so many men are keeping themselves in silence because they've got to suppress their feelings. And then when it's told about, when people talk about safeguarding a human being, most of the times it's just in favor of us women. Zvakaoma kuita munhu wechirume, and of which ndakatozodzidzisa izvi nezvekuti no man, I need to maybe pray for our Zimbabwean men, vanasekuru vedu vanani, because when you think of it, kuti chokwadi ne-economy iri muZimbabwe, nekutambura kwatinoita vana vekuZimbabwe, who is it that is there to safeguard the mental health of these so-called men? How really depressed they are they? Tiri kugara sevana veZimbabwe, tiri kugara takaseparatana.
mwana wamaiguru uko, vamwe vari kuaustralia, vamwe vari kunew zealand, vamwe vari kuuk, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuZimbabwe, vamwe vari kupi. Handiti kana diaspora chaichai, it's very depressive guys. Kana ndichiti diaspora ndiri kutaura munhu wese asiri kugara muZimbabwe. We are far from our families. But we're a culture yekuti takadziswa kunzi we live in a communal village yekunzi the village will raise the child. Handiti vangani vedu vari kunetsekana vane vana vari vega. Vangani vedu vari kunetsekana marelationship mumamarriage tiri tega tisina wekutaura naye because akateta avapo. Vanhu vapindwa ndemweya weuzimu. Circumstantial depression. Mabasa ari kupera, inflation ariko mazuva ano, zvinhu hazvisi kubatana nekuita sei. Depression and financial depression inokuuraya munhu. Talk to someone. Learn to talk to someone. Mwana waunotaura naye. Munoziva kuti SIS MELLY inini pandiri panapo. Ngoti vazhinji vangu vekunyuzarara. Munoziva kuti I used to be, I don't know, sometimes I felt like, therapist wangu akanditi, don't say this about yourself, but if there's one thing I regret is the fact that, I don't know, maybe I handled myself or I presented myself as a strong person. And I presented myself as a strong person where everyone thinks that I'm strong. Yes, you are not. SIS MELLY all of us tinoone problems zedu kwamuri. Wewe SIS MELLY unayo zvandaita, makumbo angu azvimba, yoenda nhasi ndoda kuchema ndasuwa vana vangu, mumwe ari kuuya ari ane nyaya yake. Everyone thinks you are strong to the point where when you break down SIS MELLY, when you come and say, guys, I'm broken, I need help, no one will believe you. No one will believe you. I remember inini ndichitanga kunzwa ma-symptoms achina ekuti, am I depressed though? I called my friend, she's a mental health nurse. Ndikati shamwari, I don't know how I'm feeling. I don't know if it's depression or what. Munhu akazoendera kuchikoro. And they're like, no, Lusikana. Iwe were depressed, it can be. You are depressed, the status say. Unoziva kuti like, the moment she said that, I could not go further. Because now I'm conflicting myself with maybe they need me, maybe my job is just to make other people happy. But do they know that I'm not happy inside? Unoziva kuti to the point yekuti vanhu vanotaka kutaura kuti nezve anenge ada kuita pati yake kudhara SIS MELLY, I used to be my MC and all that. I don't even, and I know exactly where I started to be depressed, where I started to isolate myself, I should say, from people. I went in the, this was 2013, imagine, we're in 2022. 2013, I went to a Zimbabwe party, and ndasvika kuya ndiri kune morari ndiri kufara. Ndasvika kuya munoziva kuti kuna namai vekuti you respect vana mama, vekuti tinge tichiti tina mama vedu. Inde ndasvika kupati, dai munhu wekuti akasvika kupatika aiwa wakati agarire pasi, anenge achida kugara pasi ani kuenda kumba kwake tayarizoita sekuzofara. Ndiri kuzvifarira SIS MELLY. And then there's this woman that I was calling mama, ndichiva respecta. Ndiri kuona sahuro wangu ari kubuda musodzi ari kuchema, kuchemekwe. Zvikanzi Lucy, mashoko andanzwa andirwadza but handikwanisi kukudza. Ndikati ndiudze because I'm worried. Zvikanzi mambava said kuti wakayana Lucinda ndo zvaanoziya zvekuchena achizvipedza. She's happy to heal without her children. SIS MELLY, I was broken. I was broken because ndakangokwanisa kutora bhegi rangu ndikaenda kuna mama yavo. Ndikati dai maiziya kuti ndaikudai sei nekukurespectai sei. If you don't know the situation yandiri, handingafambe ndakaisa pahuma kudai kuti vedu problem yangu yakati. Saka muda kuti ndiuye ndisina kugeza here. Ndouya ndakapfeka maringi kuti muzive kuti
I miss my children. Do you know the sleepless nights I've slept because of those children? Do you know how guilty I feel? And it was from that day, SIS MELLY, I have to ask myself 20 questions before I go anywhere, where my fellow people are. I'm happy to talk on the phone, but physically it's very hard to get me. Because they will judge me anyway. Saka, what should I do? You know? So people as well, they play a very big part. Are not always struggle with their mental health. You know? Number one, the most important thing, the gospel I'm preaching today is someone that is struggling with depression and mental health issues. Guys, no matter how small it is, talk to someone. No matter how silly you might think it is, talk to someone. Kana wanzu wapari kurwadza, endai kwa doctor. Go to the doctor. Make sure you have a relationship with your doctor. Kana zichukuremera kutaura nevanhu, because those people are medical professionals. They know what they are doing. And then talk to your God. Taura na Mwari wako. Find a solution inokubatsira. Ndida kukudza emaZimbabwe nekuti antidepressant handi kukupenga. Because honestly speaking, with the way I live 24/7, sometimes in pain, we count those antidepressants. I take 17 pills a day for me to function. For me to function. I don't want any of you guys to go through what I'm going through now. Usataura zvekuisa zvinhu mumwoyo hako hazvinezve. Zviri nani usekwe, zviri nani vakutaure, asi unenge wataura. Let someone be accountable for your life. Atidi anozo ndikanzi be nhasi, zvikanzi Lucinda hako nhasi. SIS MELLY, I'm sure kuti I haven't seen you yet. Tinokaitika kuti sis pandira ku South Africa, I want to see you. At least I know kuti ndikanzi be nhasi. There will be someone anokwanisa kutaura kana kuti vana vangu munowana SIS MELLY muchivaudza kuti your mother loved you like this. Ukaita munhu wekungoramba kuti ofichika zvinhu, guys, zvinokuuraya itiri vana vadiki. Talk to someone. Let someone be accountable for your life. Atidi zvokuti mumwe wedu azowana vakangoti be nekuti tichaziva kuti chii chaitika kwaari, because ukuta mutoro kune vanhu vari kungokolapsa nhasi uno for simple things that you can do. Talk to someone. Out of 100 people, there will be one person that will be able to listen to you. Musanyepero kunzi no one will listen to you. There will be someone that will listen to you. And I think today, in all the countries, even Kanako Zimbabwe, I think there are organizations that help with mental health. Vana doctor choga varipo vanogara choisa manamba. Midway doctor choga taita problem kana uri ku Zimbabwe. Talk to someone. There is someone that there is always someone. Even if I didn't get to the medication, I'm telling you guys, I could have been history today. The only thing that stopped me, is when someone says, I'm depressed. I don't take those words lightly. Or I suffer from anxiety. I don't take those words lightly. I take it to heart because I know what they're talking about. I know what they're talking about. It will affect everything in your life. Because sometimes I feel like I need to go into a desert where I'm by myself and just scream. Lucinda, I think let's have 30 more minutes, then we can have part 2, because I'm receiving a message panapa. Yeah. This other guy, there's a guy ambotaura nimakuseni, so angasina data, so wana data, he wants to come back na 7 ane nyaya yake. So apandotira kuti ndizwana tell kuti ndibikewo, because baba panapa nzudashika kushobigwa nini. All right. Chinobigwa ne. Saka anyway,
what I'm gonna say now is good. Regate kuti tiri kuzoita part 2. Pane here anokwanisa ane mubvunzo for them to understand what depression is. I'm sorry, I can't see Maniki. Kwandiri akastika wamanje makomeza handizi kuti muona sei. Akwandiri akastika. Mira etona. Kwanzi na mimi, I've been so scared of negative comments yakuramba kuvhura manje. I mean, zvizuka network yacho. Nobody comment, but I can't. Yatoramba. Mira nditori for ya baba mlinwe. Details of phone. Yeah, most people are depressed. That's very true. When wakawanda va depressed, but vakawanda vachanda toona havazive kuti chinonzi depression ichi. Havazive. Titoona wakanda choti you are talking to me. That's exactly my signs. But nothing as such depression. Because symptoms, you just feel low, you just feel like you are unmotivated and stuff. Feel like you have lost interest in the things that you love doing. It's just, it's a very complicated thing. Very complicated thing. But it's persistent. So it is sometimes the most not a social anxiety. And I got to a point where Lucy, you look so good. I don't even feel it. I don't feel it. So you are weightless, you just feel guilty, everything is just really complicated about your life. All right. My comments. Inimaja abo stick. Ask kufamba. Ndatora fone ndakona ma comments kana pane mubvunzo kuti titirepe up. Kwanzi yesho at 23 ndaanayo depression. Zvodanyasha unoita even at 18 unoita chai munozodii kana mwana wechikoro chai even kana mwana wechikoro that pressure yatinoisa kuti ngaapase uri kufanira kupasa kudidididi chi it can push mwana kudepression chai and especially now actually it's quite scary because munomboziva kuti isu sevabereki vane vana ma2000 ayo zvichikwira breed iro rakatosiyana guys, rakatosiyana, because these children are so influenced by a lot of things. Pane workmate yangu mwana webuti wake, she's got aneneki nisi mwana akanaka sisimeli wewe mabvudzi ake blonde neki yake maziso yake very beautiful girl, but for some reason she feels like she's ugly. There's a good section of mental health hospital because mwana ask kudya awondoroka kudai, she always feel anotaka kuzicheka and all that because she feels like she doesn't look good. Why are they feeling like they are not good enough? They don't look good enough because they are influenced by social media. They're influenced by my social media. My role model is Minaj. My role model is Kim Kardashian. But honestly speaking, those bodies are artificial bodies. Now it's a depression, they don't feel beautiful. But anyway, the only way we can learn
is kutotsindidzira kuti you are beautiful just the way you are. Kutotsindidzira kuti mwana wangu zvauri izvozvo kwakakwana. Wakakosha. Ndesaka ndambotaura papa ndikati social media is now, I don't know, because vana vanonzwa chiti I want to grow up, I want to be like Sis Melly. What do you want? Why do you want to be like Sis Melly? Do you know what I'm going through? Do you know me? You know, vana are being inspired by zvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handwana zvaunotoona kuti hazviiti, kids they envy to be that. Exactly. You see, vana they envy to be that. Even kune vamwe vari kunena vamwe kuti saka vamwe chaivo vekutoti munhu anenge ari, you know, kuma late 20s kuchichienda. Ndoda kukuudza iwo guys kuti you know what, you are enough as you are. Kune mamwe narrative culture yedu Sis Melly that push people into depression. Vanhu vanoda kuisa timeline. By this age unofana ke warua, by this age unofana ke warua, by pressure. that age unofana ke warua. Hey, ausora rogwa say at 35, ausora rogwa say ausora mwana, you giving people pressure, they end up being in depression. Say zvazodai, say some things azvatotaura hazvitaugwinana nepfungwa dzakakwana, because it's beyond someone's doings. How can she get married to herself? Hasina vene murana murume anozvirora sei? How can you not have a child? Unochata rini? Uchazodai rini? We push people into depression through chokwadi Lucinda. Kutowapusha chaiko. I remember there's this Nigerian girl wadakaona ku Instagram achidza akazviuraya. This girl had posted, ndakanzwa kurwadziwa. She had posted Sis Melly mwana anga ne 3 degree plus PhD. And then she said, even if I've presented all these achievements, I bought my own apartment, I go to America, still I'm not good enough because I'm not married. Because of that. Yeah, but I'm not married, but akazviachivira zvinhu zvake. By the way, there's no timeline to this life. There's no timeline to this life. As I've said, it sounds very ironic. Be yourself. Be who you are. Love yourself. And remember, be selfish with yourself, because no one else will take care of your mental health. It's misunderstood anyway in the first place. Be yourself. Be selfish with you. Be selfish. And even I want you to be selfish with yourselves. You are expected to achieve zvakawanda. So what? Kusa pressure kunzi hana mota kusekwa. Socialite rudzi risina mota ndorega. Socialite rudzi risina imba ndorega. Kupa vanhu pressure. I mean, come on guys. Come on. Munoza sometimes ilusina nomboti vanhu pavanozonyeperwa pa social media pakapa. Haisi mhosva yevanhu anonyepa. Ndimi munenge mapa pressure. You want to combat them. You want to say a lot of things. Munhu ari kutaurira munhu kuti anzi hana mota, hana imba. Iye hanawo arimo munhu ogara muwandurume yake. But uri kupusha umwe ushu. Why? Unotoona kuti there's an error. There's an error. Exactly. There's an error because you have to own yourself as well. Learn to own yourself. In Sis Melly ndane 13 years ndichigera musoro zvandinoita izvi. Was that I was stubborn about it, and I was like, you know what? I am enough. I am enough. Mumwe munhu akanditi saka ukadzi wako uchatochashata wakagera kudati I'll be the first bride that will look so hot in 4 years zvekuti muchatedze. You know, own yourself. Usaitoke uri kuzvidhauta. The funny thing, self-esteem, I've got the self-esteem. I think nyaya inodzidzikisira pasi nyaya yekuramba tichirwara. Zvekuti I can't even go anywhere because I don't even know. Those who not dzichikisa kurara futi because kurara kwacho nechifuka kuti makuseni tinomuka ndakaita sei. You know, self-esteem is so important. And even kuvana vakomana, ini mwana wangu he is 18, Sis Melly. He is allowed to cry. I tell him kuti Nkosi, you are a human being. First and foremost, you are a human being. Between you and me, there are no secrets. If you want to cry, call me and cry. Hold on. Funny interesting comments. Comment yapa kuna leti panapa.
hanzi but my socialites they do these things to themselves. But letu zvakafanana newe anditi uri kuGermany ndokukombeya ndiani mwana usari kuGermany toti Lili kangosi nditanga kukombeya kuti iwewe letu wona imba inogara Lili ndo imba yanayo seiwo usina imba yakadaro handiona kasi sesinga drive kana chiwewe Lili sesinga drive mota yakafanana neya letu I'm giving you pressure. I'm giving mangwana ukazonjugwa picho kamera pamuti yapa next door uchitora kuti my car tinga kudi tatsukupa pressure ndiso every day take newe tingodaro hameno pano netsasi endera komberi tichipedzisa Lucinda. You're very right. Pressure that like people are in it social media has caused serious social dilemma, a serious huge social dilemma amongst people. People live fake lives. People are living their life to please people. Depression finance because yes. And the other thing, life and I want people to see that I'm living very flamboyant life. Do you know that we can live these flamboyant lives in private? Lucinda, do you know that? I can live it in private and you never know. And even the day and the kana chingwa kana send kana chi, you won't come, you won't give me pressure because magara life ya nito ramaka. Kauti yono rama atito izili. Tukutongo speculate kuti uyu wakabumireze ku. Kuti hana sho, kuti irombe, kuti hana. Atizivi chokwadi. So musono rama flambenda ko opedzinoya. Musono ngosina opedzinoya because no one is giving you pressure. Pressure. Yapi wabani. Because Mazono, if you don't flaunt it, it means that you don't have it. Because I want to post a motor, because I want to post a that's the narrative. That's the narrative, manje. That's the narrative. Yatina Yesusu. Why are you not posting your house? Your houses. Let me say your houses. How unaimba. One room katu masenki. No narrative yatina yo. Why is she not posting a car? Hana motor. Why is she not posting a family, got a husband, got a kids? Hana mrumocho, hana hantuona. That's the error that we do as community. And the pressure yo. Pressure. I love the comment here, Nyorona Christine Chipo and our society, which can't accept kutahase mkazi wese achaita mbereko. Ushaya mwana doesn't make you less of a woman. Our society is very toxic over fertility issues. A lot of women are depressed. Thank you very much. Thank you very much. Even in Bible, it's rimongo mazakata ugwanamari. They are there in the Bible. They are there in the Bible. Because life is simple. Life is very simple. But us as human beings, we complicate it. Unoza kuti tese tikaita madoctor, acha driver mabhazi ndiani, achati papa ndiani, achatita nurse ndiani, achati teachira vana ndiani, achati teacher ndiani. We can never be the same. And some will own houses, some will be landlords, some won't. Some will have weddings, some won't. Some will be married, some won't. Some will have children, some won't. That's the way life is. Simple as that. And I've learned to respect people's choices because the generation SIS MELLY that is coming up. Guys, mukona toxicity that we are living in today. And shamise monongo nyasha kati mama I don't ever want to be married. Because you have a good reason. What sort of good things is seen out of marriage? What he is saying? Like you look at diaspora people, but they are always kuma shifts 24/7 because they are trying pressure. Shamari yake ya mtadza ibenda kapeza kuvaka imba Bordeaux Brooks right now. So she's keeping up with pressure every day. She has to go kubasa, kugara kubasa kuti akwanise kuita zvakanaka shamari yake. Andiona pressure dzega. Pressure. Ndoda kubata team, kune team kuti rinongozvi victimize kuti vanhu vanonditira jealous. Ndilusinda vanonditira jealous because ndiri kudrive mota yangu.
No, it's not like that, my dear. Sometimes there are people that genuinely celebrate with you, that are happy for you. Oh, yes. It's not everyone that wants your life. It's not everyone that wants your life. Their goal is just to live a life which is there is someone, there is someone that envies your life. You belittle yourself, uchifunga kuti handina chakati munhu anotokutasa kuti maiwe inga zvake ane bhara rake, inga zvake ane nhiki ane bhoko dzake, because someone else doesn't have that. Inga zvavo vari kudya breakfast, inga zvavo vadya chingwa nhasi. And your goal are not my goals. Your goals are not my goals. My very first goal and inotoya musoro mangu. Ndine vana vangu 2, but on top of vana vangu 2, ndine vana vakasiwana nasekuru vangu. I've got 6 kids that I take care of. My goal inoya mupfungwa dzangu now is kuti Mwari mandibatsira, mandipa simba rekushanda kuti vana ava vaende kuchikoro, vapedze kuenda kuchikoro, and that's my goal. Then imwe munhu anenge achiti ndoda kutenga imba yangu yechi6 kana mota yangu yechi10. Which one of those 3 are not having goals? Mwane magoals ake mulife yake. Guys, ngatidzikisei pressure, volume yepressure ngaidzikiswe mbichana, because we are all stressing each other. Muchamudza kuti ende wakaonda, aende ndingi inonzi chimusoro wako wakakura, nzeve dzako dzakazokura, ende wakapfupikisa, ende wakarebesa. For what? Why do we enjoy to bring each other down when it's killing us mentally? Kwinda kufuta kudai, so haiwa kufuta kudai akuiti kodumbu naiwe kodumbu ende zvakaoma. Saka uchada sei narudumbiro naiva kumana ndiudzewo such kind of comment. Ende waonda naiwe kuonda nei kudai. Do you know it's rude guys kudza munhu kuti waonda wafuta. Kokumese mapunta yo. Waita sei pamwe munhu akatoda mapirita mapunta kariita kana kumedication yanenge achimwa kana kuma family planning kana kuchi. Bundiro. Naiwe wabozama zvakati unoshaya kuti zviri kunyazofamba sei munhu achitaura. Handiwana kukungosangana nevanhu kuti munoisa vanhu depression, pressure yamunopa vanhu haisiriyo. Kokusviba kudai chi vakaenda futi vakanobhicha maodza kusviba nakuti komabhilichira chi mazodai komabhilichira kudii. Handiti ndo zvaanoda, anti life yemunhu nemunhu nelife yake. Unonyazonoti takatoroiwa chakopesa tinopanana semazimbabwenzi yakaoma. Hakana apo kudai sisimele ndinokumboti nhasi timbo, you know what, kipedza panapa timbonamatira the men that surround us. Anyway, the men that surround us, vana sekuru, varume vedu, vanani, you know, just unozati ndakangoti ndichifika ndikati akomana so zvanditaura kuti I'm thinking kuti like this man chokwadi uri kuuya kubasa kwacho hapana chakati ngirusi ndari kuyapedzera kuti sisimeli wakatengerwa mota yavo isi vamwe vanofika mabrazilian but titomboziya madushi atinawo kudii, you know. Men are going through the most, guys. Munoza kuti varume ndo vari kucommita suicide more than us women. Why? Ndikutopesa ndo yazvo. Yeah. So, anyway. Right, but guys, Lucinda, thank you very much for today. Then we schedule another day, then we come again. But because this is a very serious topic that we need one depression. Almost 3/4 ko zviri kureva ini kuzvanditi zvandofila kuzvanemi kuzvataura ini kuda kuti vana ebranga usingasikitira depression unotofamba nezvako usingasiku zvako kuti ndinayo. Saka we are going to try it. We are going to have part 2 of this, guys. Aditika kune vanoda kudzidza uyai mudzidze usafe uchitecherera chirwere usingaziye. My lives akadai, so they are very important. Hasi my life kuti ufanira kungoteerera zvite zvakungozwa kuti vanhu vakashinyadza unchidi uyai mumboteererawo my life kudzisa topic of depression chiri very important. Mufunge very important zvikuru sei vari kuno kuAfrica, because we don't believe in depression. Hatizivi chinonzi depression, chiva shoma kuti takazvidzwisa techingoti wakaroiwa kana kuti nhema zvirwere zvevarungu hakuna. Saka vamwe vakambobatwa nayo depression vakauya vachitsanangurira let's learn to learn. Handika ngatidzidze kudzidza and zvakare patiri kuenda pa pressure ita ishoma. Sometimes learn to see things muchidarika, guys. Learn to see things. You keep it to yourself, the comments, and you move on. Kana ngosa zvokoma my life my hearts wodarika my life kana kungodarika musa zvipe pressure
because zvimwe zvotangira pakunyatsoona zvimwe zvonyatsoona kuti izvi svika izvi ipressure inenge ichitopiwa iyi wakuda kuteki nayo ichitedzera ka mangwana anofamba musoro wakazvimba ndoda kuitawo ndoda kusvikawo kudarika apa. That's when the pressure starts. And maona dzidzai kumboona zvimwe and move on. Thank you very much Lucinda, thank you, speak again soon. Thank you my sister. And maona dzidzai kuona zvimwe zvinhu muchidarika and learn not to be inspired by anyone. Guys, learn not to be inspired by anyone. Hani muri kuzvinzwa? Run your own race. Run. Inspire yourself, man. Social media, inspire yourself. Be inspired and strive masiwa. Because those are the real people that can inspire you. Ish, munane ekoneti vakomana mariese. Hani mona, learn to be inspired with such kind of people. Hani don't be inspired. We have nothing to offer. Manzwa, don't be inspired. But it's okay. It's a compliment. It's fine to put a compliment when you see Ochakanaka. But try not to be inspired by us because you get lost and you muchaita pressure. And mona, muchaita pressure. Run your own race. You're your own person. You are not me. You are not the next person. So you can run your own race. You will be content with what you have right now. Ukaona paunoshika uchipiwa pressure, darika. Paunoshika uchipiwa pressure, dzidza kudarika. Antimaona. So guys, for today tagumira pano pane mwana dausa yana 7 antika tobatana na 7 guys panenge akuya nenyaya yake izo zenu dzamunodaka idzi dzemuna neyakututara nyaya yake idzo munowa moyo uchiti dokwa ndo dzamunoda andichika. So guys tobatana later antika. God bless you. I love you so much. Take care.